hanzi ngavabudikire zvaiwa kaunondimirira zveshamwari. Maswera seiko, maswera sei, maswera sei, maswera sei, maswera sei. Aiwa ndati tichitandare kanasi tichiita hedu basa tichitandara. Zvinovada kundimanyisa kwai ngavabudikire. Ndinobudikira ndiri kumboita zvimwe zvine tinoita zvese tichitambawo tiita zvimwe tichidii. Handiti ndizvo? Kwanzi amana watiko letu kanzadaro nezvimunya. Guys, inzwai munzwe. Mukangoziva kuti zvimunyawo zviri beneficial kwandiri, handitika zvinokubatsirai guys. Mukangozivawo kuti zvimunyaka zvinenge zviri beneficial kwandiri, zvinokubatsirai. And nekune vaya vasina kubvira vakazvionawo, anoona vanotoonawo zvimunya izvozvo. Handiti maona vane vachida kumboonawo. Handimaona vane vachida kumboonawo. Saka zvimunya zviri beneficial kwandiri guys. Musazonyanya kundibatirirawo kasikana. It's very beneficial kwandiri mufunge. Zvimunya izvo zviya. Hanzi ya hachisi chimunya. Hachisi chimunya ichi letu. Hachisi chimunya. Hachisi chimunya. Ndini chai. Kwajidza idete aiwa tichaninga kudzizvi. Nai ndikakudzai zve date nai mai nikikiri. Kwai munoda kuti guys, zvimunya zvinotouya because zviri beneficial kwandiri guys. Musadaro zveimi. Komoita sei zveimi? Zvimunya zviri beneficial kwandiri haikona kudaro zveimi. Saka zvimunya zvinotouyawo plus vasinawo kuona. Honai vanhu vakawanda vari kunakigwa sei muchiti zvimunya. Honai vanhu vakawanda zviri kunakigwa sei guys. Anoona vanhu vakawanda vari kunakigwa nezvimunya zvisingaiti. Handitika vanhu vakawanda vari kunakigwa zvisingaiti nezvimunya. Vanhu vakona kunagwa nezvimunya. Handitika vanhu vakona kunagwa nezvimunya izvozvi. Handiti saka ndati uyai pano timbotandara veduwe. Ndanetsa nekuhwanyadza kuikwa betrayed by friend. SIS MELLY shamwari yangu yakanditra zvakadai so. Shamwari yakandihurira. Zvakazodai so. Zvikazodai nemurume wangu. Zvikazodai. Ndati uyai pano katimbotaura tionesana. Handitika kuti chiko chiri kumboitika tichitandara. Handitika tichita hedu zvatiri kuita. Mumwe nomwe achita yaari kuita. Anoona takateerera zvedu malife. Anditi right mashamwari guys, munati mune ma best friends enyu, mune mashamwari enyu kaini. Amunoti mune mashamwari enyu. Umwe abva afona nziti nyaya yemashamwari kana kuti nyaya yechi. Muri kuda kutaura nyaya yemashamwari ere naye asikana? Hello sister. Makadiko muri kuda kutaura nyaya yemashamwari? Hai, asi muri pa live? Ndiri pa live maini. Sorry, ndichakufonera mangwana alright. Alright, pakanaka. Right. Okay. Right guys. Saka tinoda kuwa handitika tipewo latest yekuzengesa. Latest yekuzengesa uko indangoita kungosangana nazvo zvandasangana nazvo. Tisati tapinda munyaya yanhasi. Regai timbotanga neyekuchitungwisa iwe. Wagona. Mira timbotanga neyekuchitungwisa. Mirai timbo analyze kuchitungwisa. Mirai timbo analyze kuchitungwisa. Regai timboenda pachitungwisa hapo. Regai timboenda kune vasiri kuziva zvekuitika pachitungwisa imbonzwa pachitungwisa. Mirai timbotanga. Hati muri kunitandadza ndiri kuita basa rangu imuchitaurenyu. Muchemberi suku vari kufona. Muri kufanira pachirongwa here nhai muchemberi? Hello? Hello?
ndiri right muri kufanira nyaya pachirongwa here okay aiwa vanhu vangaboda kumboti vachitanga kumhanyirawo right ngatichingopindai padariro right tiudzei makaitwei betrayed by friend makabetrayiwa nani ndati makabetrayiwa naniko tiudzei zvakafamba sei musaseka mukatanga nokuseka kudai sokureva kuti pane nyaya hombe guys muri kuona masekero ari kuita pane nyaya huru iripo ngazi itsve hairi kuyesizwe yini kwenzekeleni vanhu zvechokwadi hakuna chinonzi shamwari munogara muchitiudza kuti hakuna chinonzi shamwari hakuna chinonzi munhu you know sometimes we trust people but vanozongoti betraya kune vanhu inini I've got a best friend of mine kana vanhu vakamuziva muno mainzeyepa akanourayiwa kuafrica uku nenyaya dzeshamwari dzotsutsi handi muri kuona saka shamwari dziriko tine vanhu vatinoti shamwari but vanototi betray nangu handina but ndinenge ndida kungoteedzerawo zvamunotiudza imei kuti change rai kune dzatinoti because it's not everyone anokuda ndikogona kunge ndichitotaura nemi everyday handimeli muchindirekodha muchirekodha zvandiri kutaura nemi muchizviendesa kunangana handi muri kuona ndoda ngoti nditaure nyaya yakaitika nezuro I think pamwe hamuna kuiona but kutaura chokwadi am disappointed nenyaya yakaitika nezuro yemusikana anonzi Nubu Diaries. Okay, handina kuiona uya ndakasomubloka kudhara kapaya ndakamubloka hanti kwai akambondituka mashoko makukutu saka handina kuda kumupindura ndakangoudzwa nevanhu and I just blocked her ndakanyarara handina kuiona hangu yenyu but you know I was betrayed naye mwana wandaiti mwana nhasi afona akachikuapologiza but ndozvandida kuti you know sometimes unotora munhu womisa padhuze kuti munhu wako yesterday ndodo mwaningi anonzi Nubu anongoti madhamadha pati paakaita live here kana ndini then imva ndataura ndikati you know what chitaura zvechivanhu ini munhu wozva ndotaura zvebute vatoti madza pane munhu ari mucomment section ari kuti ada kutaura newe ndikati mupe nhamba mva amupa nhamba munhu uya amupa nhamba apa ndaitaura nandodo ola mwana ndingina Nubu ola long achinditi madza ndichingowirirana naye ndichidi but hangu handava kumbotaura naye zvekunyaya taingotaurawo zvepafacebook zvekuti madza zvebute chii ndo zvaindibvunza saka nezuro andipa aiwa before akandipa 2 weeks ago akandipa nhamba yemukadzi uyu mva andifonera zvikanzi muchepereso kondapiwa nhamba iyi naNhubu anditi mundimati mapfumo ndipiwe nhamba ndikati zvikanzi ndine problem yangu yasits vangu vakati ndikati inini at the moment I'm busy ndiri kushanda ndozokufonera ndatongowandirwa mandakangana nezuro ndiritori kubasa ari palive meaning andimeli mwana anonditi madza kamama wake ari palive vato isa live yake vanhu vari kuona indakavarayirwawo zvangu vandifonera ndikati mwana ari kungofonawo semazese akanzi madza zvamakaita mama wangu zvamakaita pane munhu wamakati ndipe nhamba akadai indiri kutopindura hamwana anyway handa kutaura zvakaipa but mamuna kuziva kuti ari palive handina ndakazototi andimeli sekezvo zvimuri palive imi muri kundirekodha but now ndoziva kuti muri palive kufona ndichiziva kuti muri palive saka izvozvi ndichitaura nemi kudai ndikaona mameseji achipinda ndikati handitarisi vanhu vakandimuchepereso kumuri kuziva kuti muri palive here nemunhu uyu ndopa ndikabva ndamubvunza ndiri palive ndikati kuri kundifonera uri palive apa I don't like it why wandifonera pakanzi handina kuzviziva ndofunga ndadhakwa chichakuda kunyebedzera kuzungaira muri kuona munhu uyu waitaura uya handiti munhu aenda muinbox make nometa zvangu zvisi mushonga wechi akatora nhamba iyoyo andimela akaiti pascreen pane vanhu vese kuti uyu ndiye munhu wacho izi musatanist ndakutori bloka rundawo ndikanganisa namai vangu ko mukadzi izvozvi namukadzi yena nhasi ari kuchema andimele ko kana aine murume kana boyfriend inomuramba kuti wakuwirirana nezinganga repafacebook isusu wakuda kutityisa inini maclients angu vanhu vanouya kwandiri andimeli handivafumure pasocial media of course ndine vanhu vandobatsira vakawanda kodi handifumure even that lady
handina kunge toziva ndakatozocheka nhamba ndivandaona ndikati akumukadzi uyu haana kutomboya nenyaya yakaipa ona akatouya achitaura nyaya yasisi vake handiti ndine vanhu vanoya nenyaya dzakasiyana-siyana but I don't fumura my clients but zvakaitwa nanhubu nezuro toda kuti tizvinyatsozviadresa that's betrayal whether mukadzi uyu akaenda kwaari as a genuine lady aenda nedambudziko rake handimeli even ndakauya nedambudziko kwamuri handise nhamba ndine varume unenge nemurume wako hama dzemurume dziri pasocial media voziva kuti uri kufamba mun'anga uchibvunza choti n'anga vanodya anotya kana kudya sadza kamubakati wabuya wamasvosvo ava wakudikwa vanhu hani muri kuona ndo zvakaitika nezuro saka after that inini mandakati abva handifonera zvakanzi madhan joki ndandisingatombozva ndiri palive shishishishi mukadzi uyoyo manje abva handipa maaudio handimeli iye nhubu ndiye aitondinyaya kumukadzi uyu zvikanzi mukadzi iri zimbabva rebuta harishande rinoswera rakagara riri feki iye ndiye aitondinyaya kumukadzi uyu ndo zvazotobuda nazvo saka ndichikuti tine vanhu vatiri kuwirirana navo todeka but they are our enemies asi iye nhubu ndiye aitondinyaya kumukadzi uyu andipa maaudio handimeli ndichamutumei ambopulewa nandondo kupeji kwake handimeli pandakaona izvozvoka ndakashokekana ndakarwadza kuti munhu andonoti mwana everyday why zvikanzi anotengesa mabute efeka hatoshandi anoswerera pamba achingotengesa mabute uye bodo ndatonda zvitoripo pachena mhe kana anzi chinyeba asi kungoti henyu kungoti ava muchemberesokoka munhu anongotaura nevanhu vese wese achiwirirana nevanhu vese vese achinda kuvanhu vese vese zvakanaka asi on the other hand zvakaipa nokuti it's very easy kuti unogona kucreativwa zvinhu zvokuti unotadza kana kuzvidefenda uri right kuzvimiririra handimaona unotadza iwe unongosina chawatadza unenge uchida vanhu handimaona nemwoyo wako wese asi betrayal yakadaro manje yekuti iwewo maitaura pamwe maitota guys let's be honest handimaona hakuna vanhu vasinganyei let's be honest hakuna vanhu vasinganyei munhu wese anonyeya munhu wese anotitawo zvaanondotaura pamusha tinotombotaura kana mukasangana kuzvikonako nevanhu venyu hanti asi kana mati manyeya kokuzoburitsa azoburitsa akuendesa uko ndiye ave muroyi kana kuti zvamataura apa zvakuzonobuda uko ndiye ave munyo ndiani anoti handinyeyi apa timbomuonawo anoti ini handinyei toda kumbomuona ndoda kukupai maaudios I'm telling you ndoda kuti ndimuone kuti ndazvitaura even kwandodo people they are evil out there ndine maaudio vanhu vachinyeya kuti ndine vanhu vanotondifunda muchemberesoko ndanchitaura naningidzi audio muchemberesoko ndinonhinga angachitaura zvakati muchemberesoko vanhu vanoti muri fake vanhu vacho vandinotoda ndotowirirana navo saka you know people they need just to be careful nezuro zvakaitika palive nekuti ndakuzvitaura nhasi nekuti zvaitika palive zvimwe zvinoitika kuseri uku ndichiudzwa vamaaudio ndichiudzwa marecording evanhu handingazvitaure nawo because inini am loyal to everyone even nezuro right muchembere nhasi tikuda kuudzana muchembere nhasi tikuda kuudzana semuchembere tumuchembere handisi tinonzi tiri zvichemberere isusu imi nesu handiti ma40 takui zvichembere ndoda kukuudzai muchembere tumuchembere gulesi vangu hazviite kuti mudiwe nemunhu wese imi tinokuonai munoda munhu munoda kuenda pese munoda kukwana pane munhu wese munoda kuwanikwa muripo muchembere hazvina kuipa kuda vanhu terai munzwe takambokuudzai terai munzwe idai vanhu zvekunyora it's good kunosapota maupcoming ese auya palive pakazara vanhu pekuti hamutwistigwi mashoko enyu but zvokuti muzoita kuseri uku nevanhu vanenge vachiuya ava hati munoona honai pazvakusai tasai kuti level remunhu wamukutaura hati munoona honai level remunhu wamukutaura aiwa ndo imbomirai ndipedze ndo pandoda kuti imbondipai kana ndipedze mirai ndipedze muchemberesoko mugozoutaura maupcoming ndinokona muchisapota kana pane munhu 1 that ndida kupai sando dzenyu handidi kutorai maruva enyu ndida kupa dziri mupenyu kana pane munhu 1 anosapota maupcoming pasocial media yese ndimuchembere mai ava muchemberesoko ava vanosapota zveshuwa
atiri kunyepa even charity wise kwese kwanzi problem avana kuti vanoti ndakamira apa vanosapota kwese that one sando dzavo ngativapei tigovaudza semunhu auya pano padhaizi vakataura nyaya yavo tigovaudza pane uromu hwavo zvakare vanozvigadzirisa handimaona ini ndakazvimirira kudai kana mainda munosapota vanhu sapotei kumapeji zviperere kumapeji mukaona voya kuimba ari munati nauyu maitaura naye uyu kuseri uku iye munhu wamutaura uyu kuseri uku asi yakazonowana magatsi ekunotsvagana munhu wakutumirai akadzokera negweseri akanokurumai kumunhu ushu hanimaona zvanga zvazvekuseri izvi hanimaona please ibvai madzidza musabvume munhu anoya nenyaya yeumwe munhu kuseri indai papeji munokontributawo pana ndodo apa rutogwa nyaya dzeamheno munopindawo mojoina live motaurawo mobva moenda pana meli mobva moenda pana mamoyo diaries mobva moenda pana eki salad pana jini mupande muchidaro asi zvokuseri uku musaite munozvapa antimele mira ndikuudze ichinhu chinoitika ndechekuti we take each other as sisters and brothers ndopane downfall yenyu muchemberesoko ndopane downfall yenyu we are sisters yes but remember we don't know each other we are sisters but we don't know each other musakangamwe anonzi sadza neguru ndakataura nasadza neguru nearly 4 years kuseri andinombozvinzwa ndina mhosva ndaitaura naye kuseri imimi ya one of them ndinotaura nemi kuseri nevamwe vandisingade kumenshina anyway ndinotaura navo kuseri tichipedzera kuseri zvekungomhoresana kudii even nyaya dzedu dzatinge tautaura kuseri inini nemi takataura for years and years anditi but you know uyu musikana wayo handina chekuti ndingangonzi ndakataura naye ndaitotaura naye achingoti madha andauya nenhamba yemunhu ari kudani ndikataura mupe zvakadii but iye ndiye akatozoenda kuzofind out nemunhu waanga achiisa pasocial media kuti ari kundinyeya iye munhu iye ndiye atozoti aiwa ini muchembera handisi kutaka kunyeyai iye ndiye akatoya nemaaudio aiva ndapuwa maaudio ese iye kutowanikwa ndiye number 1 kundinyeya saka ndozvandakuda kuti tinobitire nevanhu munhu wese anonyeya munhu wese une munhu wako unofonera uchitaura naye but nyaya yekuitika pavanhu ndeyekuti tine vanhu vatiri kutaura navo tichifunga kuti vanhu vedu inini handimeli ndati kunight ndiri kupai maaudio evanhu vaindiudza zvinhu zvaitaurwa nevanhu vakasiyana siyana handiti noti vanhu vangu but kune vanhu vatinotofungira kuti vanhu vari genuine but vanotaura nyaya dzevanhu kuseri ndozvati kuti you know sometimes unopuhwa spirit yekuti nyanzwa kuti uyu munhu wangu here munhu uyu tine vanhu vandataura nevandoziva navo pasocial media 5 years ende tinonyaya tigodzitaura tigodzikurunga hauinzwe outside koita munhu aunoziva within 2 days nyaya dzatozara social media right ndopana ndichida kuti muchemberesoko tinenge tiri masisters we love everybody including iye munhu wacho yeye kunyaya muranda wacho yeye hanimaona asi behavior yake hatiizivi anti munoona saka matoona behavior yake so manga musingaizivi behavior yake saka don't ever take the risk yekuti kune vanhu vanozoya kuseri vachizoti vanotaura nemi zvinhu zvamusingazivi vachidai social media chandakadzidzaka haina shamwari social media vanoita ushamwari hwavo hwe2 days 2 months vozotanga kunyatsokuduburana vachifumurana ndo chokwadi chiripo handimaona haina ushamwari social media imusanyeperane guys hakuna zisingashandi rinokwira pasocial media handimeli rinoaweki hanzi zimuchemberi rinotoba butera rinoshandisa riya yefeki zimuchemberi risingapenda kubasa rinonyebera vanhu pasocial media kuti noenda kubasa endika chakupai maaudio but anyway thank you so much ngatichipindedi pambuya nhikwi chero ozokumbira ake ruregerero asika maaudio aveko kushe uko anditi maona zvakangofananawo nezvakaita ina hangu handimuzivi mukadzi uya haandizivi mirai muchemberesoko ina haandizivi handika asanambotaura naye asanambosangana naye paupenyu hwangu ndaingomuzivawo mastreet but ndakangonzva chinzi akanditukira murume wangu chihure chake ndikati asakamboura naye akanditukira murume wangu anzi akanditukira vana vangu akadii mukadzi uya I was shocked pandakaudzwa ndikati anondizivirepi naini mukadzi uya zvinhu zvaanenge awa anzi akanobaya live button come on like who does that ndakangoti mwari ndibatsirei ndikazwa nevanhu uchinzi ari kufamba kumapeji achiti ndokumbara regerero ndikati ndamuregerera ngagara ikoko kuseri neruregerero kwake ngagara ke neruregerero kwake kuseri ikoko uyu mai manje kumapast 3 uko zvikanzi mother I'm very sorry ndaida ngotsvaga content nekutaura zvinhu zvevanhu
content kuseri inema content unoitaura papublic unotaura content kuseri unotaura content uchinyaya kumunhu mukadzi yaimpa content ipi ndikumbira uregera hanzi ndichaenda live ndichikumbira regera but ukataura nezuro vanhu deva kune vanhu vanobhilivha imi votonzwa kuti hanzi butere but anyway ngatiendei pambuya nikuiwa muri kutaura vantimeli but munhu anonzi munhu muka inonzi munhu is not ngatichitototanga hedu neyo yekubhetirwa nemafriends tozopedzisira neyambuya vanhiku yava nokuti ndofunga kune vanhu vakawanda vanoda kutaurawo zvakawanda vakabhetriwa nemafriends anyway kune vanhu vakabhetri trust you so much and I know you for 5 years you never betray me. I love you so much. Nevamwe ana masadza neguru ana mhosva vanani vese vanozva kuti vakambotaura neni. I love you so much and ndakudonha hangu handimeli but ndozvandandangoya nazvo zvekubhetriwa nevanhu vautanga kuziva 2 days ago. kubva nhasi makuziva muchembereso kwokuti even mari yenyu haingobudi ichingoenda kwese kwese. Imi muchita kunge munotenga ushamwari muchitumira vanhu mari uno ndoda kutumira mari iwe uno ndoda kutumira mari kuita kunge munotenga ushamwari. Siyanai navanhu level renyu muchembereso kwo muri kuUK munoda vanhu. Tinozviziva kuti weakness yenyu yekuda vanhu stereki. Dzamunotukigwa yedzo dzamakutukigwa dzekute gokui munokwera pasocial media ibute chitasai kuti muri kuUK muri kudzwa izvozvo nemunhu anenge ari kuAfrica ari kushanda mumba memunhu ari kukudza izvozvo kuti hamuna life munozodai ari kukudzai. Ndizvo mufidze fidzai chidzidzo ndizvo mufidze makakaura nhasi makuseni ndikachera chikomba ndimedi ndikasvipira masendimanyanya rudo rwenyu machera chikomba ndimi nainditsura nomwaga kuti muchemberesoko cool down. Ndakambokuudza ese machikuti muchemberesoko cool down. Apa muripo mangwana apa muripo muchemberesoko itaisesu muchemberesoko tinotukigwa macomments ini ndinoenda kumapeji uko razimseleb ndosvikaisa comment yangu zvouya zvana izvi zvoti kuzara pacomment azvitoda kundituke zviri nani asi tingopedzerera pachaunga pamhepo pajekerera ipapo hakuna zvemainbox zvotonitukira macomments angu maneni chitotambawo mastreet umu mamwaneni chitozvizvokerawo like everybody else. Izvo zvinobva zvatara serious zvazvota zvitori right izvozvo zvemabruruburu izvi inbox angachi kuti panda nhasi musiwo zvikamba paaudio yekutukwa zvikanzi zimuchembereri hantimaona kunge iye mwana mudiki zvaatoriwo zvanetooneka kuti anenge muchemberewo wani ngasadaro zvakaipasi hanzi zimuchemberero rizimupavha repakona rinomira vanhu nemute richitengesera vanhu kuti harishande zimure repakona zimbuya repakona aitenda kuti zimbuya repakona zimuroyi akangozomisa izvozvo. Hey, but zvakaipa kana wakateerera muchemberero anzani musikana uyu mukadzi yeyuyu kana zvakaipa kuta hameno inangu hatina hedu mapawa dzekutsiura vanhu but zvakangoipa hazvo. Ndaona iye Durban mari yebute refekiriya ndoda kutengera vanhu 3 munoziva ndichisapota ndoda kuva ndichakuya kuinbox ndichachuza vanhu 3 Cape Town voya kushow yenyu yekudurban. Love you so much. I'll come back mabita yanetwa. Thank you muchemberesoko, thank you very much, thank you. Ende zvakaoma vanhu musadaro mai ava vane rudo muziva muchemberesoko problem yavanoda munhu wese vanoda munhu wese mukuda munhu wese muyamya vanhu vanobva vazonavapindura mainbox hanomaona munhuwo wenyama kukazouyawo nyaya munhu wenyama vangazirigowere kukomenta but truly speaking munhu anoda munhu wese mai ava takatovadzisa tikavaona inini ndikurangarira igore rapera eli last ndichivatsiura kuti muchembere apa muripo mangwana muchavunzwa yenyu guha ndakambovadaro zvo nhasi ndafara kuti vajoina voga live vakataura nyaya yeguha ravo ravakaitigwa hanti mazviona but weakness yavo ndeyekuda vanhu munoziva makamboona kuti vanhu vane mwoyo wakanaka vanogara vari pataiti munombozviona vanhu vanoda vanhu vane mwoyo wakanaka vanhu havadi kudiwa unoda vanhu nemwoyo wako wese vanotora bhaketi rakazara tsvina vokuteva nari kumeso unoripeyiwa nemakuhwa dzinongo zvasina kutaura zvinosandurudzwa mai mwana zvinosandurudziwa zvokuti unoshiya kuti nai mwari wangu ko zviri kufamba sei hanomaona unosandurudzirwa kuti nyaya iri kufamba sei ugotoshaya kana kuzvidefenda kuti rika ndichonyarara hangu ndingosana because vasina ngopindura ratove drama and the people
people are looking for drama. It has happened to me several times. Hanimona, handichadi kumention nangu mazita. Kuno mwa kuti unongosingazeki naye, makangotaura kuseri iri nyaya yangaitwa republic. Hanimona, isikuti yekumboti mainyaya kana kuti kudini. But kana wazonzwa kutaura neumwe munhu wamaitaura nezvake. Hanimona, inenge yakutogwa nepambo kuti unongoti Mwari handichadi kutaura. Nenyaya yekuti handisi kuda kudhonza maseve vanhu. Zvaatoita chirege ndichinyarara nokuti ndakudhonza maseve vanhu. Handitika zvakandiitikira dai ndaida kuti ndiri munhu anoda kubutirana kudii. Pane mukadzi uyu Kuki wekuIsland. Handina chitema naye, handina chandakamuitira, yanga isiri shamwari yangu. Munhu wandai ndimadhuve. Saka ni madhuve, mwini munhu anongoera madhuve. Ni munhu anoera dhuve mozviziva, nemunhu anoera moyo mozviziva. Kuti ndine nchitokuti padhuze pangu ihama yangu, nokuti mai vangu ndimadhuve. Handimaona. Ende moyo, ini ndiri mamoyo. Handimaona. Tawiti kutaurawo zvakanaka madhezi ekuenda kukipingi ndo watu kwaida kunorekodwa vanhu kuya kwatenda kunanofirimiwa kwana Ashford kuteki kwegore riyako. Handimaona. Auya pafoni, anti ndanchida kuti ndiende but zvazodai tatori 3 ini naiye namandla taura zvakanaka. Ina ndida kuzokuwa ndisikwanisa kuenda ini but ini ndisikwanisa kuenda ndachida kuenda but ndakazofuma ndiri muchipatara. Mufunge ndakazoti ndoona chiklipu mastitumu oudza Faith. Munhu ndakati ndakabata musoro kudai kuti ndakarambidzwa naMelly akanditi usaina ndiye akatotaura. Munhu ndakaperegwa ndakati Mwari wangu kuri kuti ndoburitsa evidence ndoiti mwaya apa ndoiburitsa but ndakati handisi kuda drama. What I'm just going to do chirega ndichimbonyarara hanti ndatotukwa ndatoitwa benzi pane ndakada kutocreate drama chirega ndichimbonyarara but nasi ndazvitaura. Handimaona because it was kwenda kusaenda kwake. She had begged a bag. Achiti ndiri kuenda mangwana indamudza kuti indatadza ina ndisikwanisa kuenda. Inini hangu handisikwanisa kuenda kuteki moyo wangu waramba and it was the honest truth. Moyo wangu wakaramba. Handimaona. Moyo wangu wakaramba inini. Handimaona. Ndikati ini moyo wangu waramba ndide kuteki ndatoza Ashford angatopinda muJoburg. Ina ndichakwanisa ndiende moyo wangu uri kuramba kuti ndiende kuteki. Iye akati ini background arongedza. Saka chirega indindi. Ndikazoona akunifonera after 2 days achiti ndiri muchipatara. Ndikati kwaona kuenda zvikanzi mufunge madhuzi angu akaramba ndakafuma ndakadona ndikati zopepuka ndiri kuchipatara. That's how she told me kuti anakwanisa kuenda kushow. Ini ndatofunga kuti ndakaenda kushow but ndakazowa yobuda ichinzi mai we ndakarambidzwa naMelly ndiye akatotuza ndakaperegwa. Ndikati Mwari nevanhu venyu ndibatsirei hazvina hazvo basa asi chirega zvichingodarika nokuti handina hangu kuti ndingati ndakabetterwa nefriend because she's not my friend and she has never been my friend. Munhu wandaingofarirawo tichingosapota chingoenda ndikabva ndangoti Mwari ndibatsirei. Handika I just went there ndakanyarara and block ndikati handichadi zvangu chirega vaite mashura avo vachindituka vari koko vachiita malive avo vachidini vachitaura ina handinei navo handikomenda handidini handisi kuzopa vanhu drama iroro kuti vada once munhu akaita sesu once wangokomenda chete back and forth vakagarira kutotora manhingi izvozvi zvakatotaura apa izvozvi zvarekodwa izvozvi zvinenge zvakutoplayiwa mangwana samwe icontent of which I said the truth. Munenge matonibatsira chokwadi chisvike kumuridzi nokuti ndakangotende zvakaoma ndakangoti zvakaoma mufunge but anyway zvakadarika. Tinodawo vakabetrewa nemafriends anditika those who were betrayed by friends. Guys, betrayal with friends inouya in different forms. Anditi umwe anonyewa zvaitika apa, umwe anotosigwa mushonga neShamwari, umwe anotorigwa makuhwa ake achinoudzwa kumurume wake chako chaiko. Handika umwe ndiye anoitigwa the west kunoningirira kunorarirwa nemurume wake neShamwari yaunenge uchindi kutrusta. Remember kana iri friend unenge uchitomutrusta uchimudza zvese uchidai antimaona. Saka ine I want to understand kune vakabetrewawo nemafriends tinzwewo antika kuti makabetrayiwa sei. Ndokumbura umundisirewo number guys yekufona vanhu vafone anditika itai kuti vanhu vafone vanhu tambai kupage mai mwana tinotamba kuma page uku pakanaka chose kuma inbox atipindirani kuma inbox. Handidi munhu ku inbox wangu kana chitaura kana uchiya ku inbox wangu huya nenyaya yako usauye nenyaya yanhinki huya nenyaya yako. Handitika ini nyaya nditaura pajekerera ndozati ndogona kuzvidzokoredzwa zvandataura mangwana ku inbox kunonetsa. Ndiri munhu wenyama ndinogona kuzopindurawo handimaona ku inbox ndiri munhu wenyama unenyoti hesi ndotopindura ndiri munhu wenyama. Handika mangwana utora mashoko aya ataura wodzokera iwe zvake zvaataura uya zvichaiti value vantika nokuti haasi public figure ini ndiri public figure. Handiti zvandataura inini mai ndozvoinda mukurumbira munozviziva nti ndozvoinda vhaira handiti maona. Saka the best kungoavoida ma inbox
handitika huya nenyaya yako iwe yako yakuda kushiyana SIS MELLY moziva nyaya dzamunondigira kuseriko ndonyaya dzandoda idzodzo dzekuti ningiso idzodzo handidi kudziwa. Thank you Rachel. Idzodzo handidi kudziwa. Handiti maona zvekuramba kupinika mafuta era ndakabata maoko inozama kupina namba izvo nevedwe adimina ndipinirewo kanhamba yaiswa naRachel iyo ndipinirewo nhamba yekuramba kupinika kusaidi kwangu yakafreeza kusaidi kwangu hamene zvadi kuita network yazuka mazano ndipinirewo nhamba guys ndipinirewo nhamba izvo ndipinirewo nhamba ndipati admin team ndipinirewo nhamba ende mukasangana nemagosti ari kutuka please blokai toda kutopinda 2023 tisina magosi anotuka ngavaende kuvafi handika isusu panapa tinoda vapenyu handiti kana kuti tinoda magosti akafira muna Mwari ndiwo atinenge tichida akafira muna Jehovha aya ndiwo atinoda handitika right saka itai tione itai pina inhamba ine makomenti zvacho zvangoti dziri kutukumira mirai mutotazana mefoni makomenti angomira kuti nti kenditoona nemwe foni zvakaoma kenditopinda nemwe foni ende Facebook suka mazana kuita zvinogara zvakadaro nenyaya dzemalive anovhara kuti ndime mwana hapana kana chaunoona utoshandisa imwe foni keitona ugona kutowana isiko kune imwe foni live iyoyo right iriko namba yapinwa right kuno kwaisitotaridza yapiniwa namba panapa yapiniwa iyo right namba yapiniwa guys saka toda kunzwawo handika vakabhetriwa neShamwari regaitinzwe namba iyi hello hi Mrs. Melly. Hello zviri sei Hapana inini ndinda ya taura tinzwe wakaitwa sei iwe mwanangu ndakatobetreya wakabetreya mwana yadonha sei ari kuti ini ndini ndakatobetreya right that's a confession right there let's hear let's call you back that's a confession right there let's call you back tinzwe network I think nyika yari ndatomboda kudecline ndikati maarabhu aya vanhu vaya ya ndaiona namba yapinwa kuno kwaisi kubuda right nyika dzavo ndedzemavpn kaidzi ndedzemavpn randi ndiwo maplus 90 randi ndiwe kunzoko kunana Middle East yes Lyle I saw you in the comment section. How are you baby brother? I saw you in the comment section. I love you so much. You're always here. Ndakatoona on a top fan page and I'm like wow. Okay, right. Regatisa badire vamwe achafona back. Right. Saka na vari pamwe vada kufona guys vakabetreyiwa guys sorry yenyu macomments enyu haasi kubuda uko. Saka nitoona pani ndotisa pane imwe phone. Animona tutonotasa pane imwe phone. Tione kuti zviri kufamba sei. Right. Kana aripo akakamwe vakabetreyiwa nemafriends. Tikuda mafriends chete. Musanyanyitaura ndakabetreyiwa nababa vangu. Kana na mai vangu live yamai yekubetreyiwa namai yakadarika yematoxic mothers pasurapa. Antika tiri kuda vakabetreyiwa. Anditika vakabetreyiwa nemafriends. Uyaitinzwe tiri pa live guys tiri pa live we are here pa live fona itinzwe kuti makabetreyiwa sei zvimwe zvinenge zvinyasa kutaura zvimwe hazvitauriki hanzi murume alright anyora isa message hanzi mirai murume achabvasvika uyani nyaya uyu saka akabetreya munhu inyaya dzemujolo guys akabetreya munhu guys ndofunga chikomba chakatorera murume wamunhu shamwari yake chapa chasvika hanzi chikomba chasvika chinobuda majimaji uyani nyaya miraiti mirire chikomba chibude regaiti mirire chikomba chibude regaiti mirire chikomba chake chibude regaiti mirire right vamwe fona yotiwe imi guys munoreva kuti kusafana kwenyu kuku hamuna kumbobetrewa nemafriends imi musada kuzviitisa musada kunyepa imi hamuna kumbobetrewa nemafriends imi hamuna kurevekwa here zvechihure chenyu kuvarume chihure chenyu imimi chakabuda nani kuvarume venyu chihure chenyu chakabuda nani kuvarume ayo taura iudzai zvisi venyu chokwadi udzaiwo zvokwadi chihure chenyu chakabuda nani kuvarume right
phone. +44, hello. Hello, sis Melly, Muri say. Kola. Moshe. Right, makaitwa say. Ndakabetreya neShamwari munhu andaitoti sister yangu ndawanawo hama ndawanawo sisi. Say. Mutikana takatanga kutaura madays ehigh five. Muchiri kuiziva high five? High five ndei garasha yayo. Before Facebook. Oh yeah, iroro. Saka takatanga kushamwaridzana ipapo taitaura almost every day because tanga tine masituations anga ari similar. Tiri kunotese tichisimbisana nyaya dzevana, nyaya dzemapepa. Vana vakatasiya kuZimbabwe. Tikatoita shamwari chaidzo like proper good friends. Ini ndaidana nenomwe mukomana but relationship iyoyo yanga iri toxic because murume aindirova saka ndaitowanawo someone I could talk to like kana ndarohwa kana paita problem I could just call her and talk to her and stuff like that. Then kubva ndazorambana nemukomana uyu ini ndine dambudziko rekuti ndikarambana nemunhu ndinogara time ndisina kuita move on to the next relationship. Takaigara chimwe nditi aiwa move on kani move on ngatitsvage munhu move on chichi nditi ndomboenda for madate ndodzoka nditi ndaenda for date but hazvisi kundiitira ndisitombomuda munhu iyeye. Then she introduced me to someone iyeye akatoti munhu ari right, munhu ari kuchikoro, ari kuyunivhesiti, ari kuita degree rake chichi. Then abva andipa picture yemukomana, abva apa mukomana picture. Mukomana abva ati musikana ichi ari high maintenance, vasikana vakanaka ava ndozomugona here chichi. Ndobva iye ndozvaakandiudza imini. Kuti ini ndandisati ndataura nemukomana ndakangoona picture ndikangoti hameno. Saka iye ndozvaakatsoka achindudza kanzi mukomana ati inini ndiri high maintenance. Agara less than a week. Mukomana abva andiedha on Facebook. Facebook yange yavapo manje. Abva andiedha on Facebook akatoya kuinbox achiti hi friends. Tikatanga kutaura from day tichitaura. Saka inini seShamwari yangu ndaimuudzawo kuti ndakutaura nanhingi so tikutowirirana. Taitaura zvepafoni chete tanga taonana for the first time. Ndakatotaura nanhingi zviri kutofamba like we talk all day, we text all day, zviri kutofamba chichi. Achitoti saka that's good. Achindikurudzira sis Melly handidi kunyepa. Achitoti that's good, watowana mukomana chichi, that's good. You need to move on from ningi x1 kuyawe. Okay. Then inini handiti ndataura kuti tatine vana tese vari kuZimbabwe. Saka inini ndawana mapepa. Ndakuda manje kutanga kuita process yekuti mwana uye kunoko. And I had to get in touch nababa vemwana vari mumezo, but nababa vevana venguva mwana uyu tanga tisingataure zvachose. Like zvachose, we hadn't spoken for years and years. Ndobva ndati andikutsvaga paFacebook handisi kumuona, but maybe anogona kunge akandibloka. So can I take your Facebook? Ndomutsvaga neFacebook yako. Akati that's not a problem. Abva andipa password yeFacebook yake. Ndakapinda muFacebook make sis Melly. Ndichipinda muFacebook paita pop-up message from mukomana wangu. Mukomana ngasara chiti I'm talking to your friend. It's like I've known your friend forever chichi, but musikana taura kuti but we don't have to stop kutaura neni because mukomana wake nemukomana uyu wefriend. But iye clearly ainyatsoda mukomana wangu because airamba chingoti let's go away, let's move away to another county, let's move to another place and no one will know chichi. Okay, I was shocked, sis Melly. I was shocked. Kutanga kutarisa kuti vanhu vakatanga kutaura rini nyaya dzakadai vakatanga kutaura inini ndakutotaura naye. Pekutanga mukomana aimboramba achimboti but I don't want to disappoint your friend because
I've been looking for love for a long time, and your friend is just what I want, but kuti ndizomudisappointa hazviiti. But mukomana akazowira manje. Saka ini ndakabva ndanyarara ndina kubvunza that day, ndakangonyarara. Because vanga vane plan kuti they are meeting on a Tuesday. Ini ndanyarara ndakati ndambobvunza munhu ndakangoita kunge everything is normal. On the Tuesday, vakatanga kutexterana. Ndobva musikana totexta makuseni kuti I'm on my way. Mukomana shoti, hey, when you get here, you're going to be my meat, chichi. When you get here, no talking, chichi. Ndikasipo. Anga atogadzirigwa mai mwana kuzobhozhongogwa mai mwana kwai no talking. And no talking, when you get here, you are going to be my meat. Hey, aida kutsengwa. Ndikati no problem, ndikati ndakanyarara ndakati zi. Ndakumatu, ndikufonera musikana asikudaira. But ndikafonera mukomana anodaira utotamba. Anotofona, hi babe, how are you? How was your day? What are you up to? Kovana sekuru vari sei ndaita like basa rinonzi living. Saka ndine chembere ndaichengeta sekuru nambuya mumba mavo. Takaibva ati sekuru nambuya vari sei, vadyei nhasi, kwewo vadyei, any plans for this afternoon chichi. Ashotaura zviri normal. Ndikati okay, ndibva ndanyarara. Then ndatodza kutaura naye, ndibva ndaenda paFacebook yemusikana uyu, ndibva ndanoreplya mukomana. Ndikati I hope both of you had a very, very lovely day. Thank you. Saka ivo manje pakuona mamessage, musikana akabva ndifonera bheki. Asanga asingambodairi foni. Andakuna bodairi foni, abva ndifonera bheki. Kanzi, unoziva kwandiri zvinezvi, ndanga kune chikomba, ndandanoona umwe mukomana, tongoti mukomana anonzi Moses. Ndandaenda kunoona Moses, ndakudzokera because murume wangu anopedza basa manje. Ndikati Moses, wanga ndanoona Moses wewe. Moses ndokupi? Ndiani Moses? Chandaita long story ndizokudza ndasvika kumba. Ndakata foni. Uyu mukomana ari kufona manje, ari kuti pikerere achifona. Kwanogara nekwanandiri, it's 2 hours away. Ndandila padaire phone. Ndibva ndati, you know what? Let me switch off the phone. Ndibva ndadzima phone. 2 hours go padhoo. Sekuru vanovhura dhoo. Sekuru vakundibedza, yakuna kupane munhu ari kukutsvaga. Ine munhu ari kutsvaga inini. Ngakubaya saka ndaenda ndaona mukomana ari padhoo. Ndikati, why are you here? Kutanga kugwadama pasi, sorry, chichi, I can explain. Handingaluze mukadzi rakaita kunge iwewe, vapambi. Ndikati pambi yawadedzerewo kumba kwako kuti uye yapambi izvi. Musikana uya ari kufona, ari kudzinga vana mumba anzi, vana bodai ndingambotaura namai nini venyu, ndataura namai nini nyaya dzevanhu vakuru. Ndikati vana savadzinga, uri kuvadzingire. Avanzi zvauri kuita, usadzinge vana. It's not what you think. My messages, kungoti I bore a lot of people my Facebook. And I tell you, because you kai usanyepe. Birthday rako rumswani. Pa birthday rako iwewe wakamuza kuti ndinenge ndiri so honi because murume wangu anyatsosvitsa nditambo hadzibati. Saka iwewe neni totange tokunotenga madrinks, toenda nemota, then tonopaka somewhere. Zviri pama messages isimeni. Zviri pamamessage. Ndikati saka ndeipi shamwari yako ine same birthday. Saka aida kuzobhozhongoregwa mumota imomo. Mumota imomo sisimeni. Ndikamboti, why? Iwewe kana wanga uchida mukomana uyu, why would you then play matchmaker? Why did you play matchmaker exactly? Iwa une shungu naye, because I didn't know him. And I didn't have any relationship. And it is merely, you know, like yes. Because then can I get a picture of Mango Dijuana Commonality? I'm not the type of person who can go to the noti. Let me try. And JB, you have to give me butterflies in my stomach. Okay. Let me try. Because why did you play matchmaker? Wakati kungotaura kuti inini mukomana ndinotomuda zvakatodaro. Ishamwari yemurume wangu but ndinotomuda. Muita zvamukuita ikoko. Inini musina kundinvolve. Hey. Anyone? My friends,
zviedzi zvakaoma nenewe ende newo varume vacho newo boyfriend yako cheuka varume vakangoomawo zvavo izvozvi mumota imomo maida kunodliwa zikiti iroro mai mwana rainobuda rakadhamba mai mwana ende kunenge achitorwa zvausati wamboitwa iwe ndozvinenge zvichiitwa munhu nokuti ndezve one day ka nai veduwe there iwe unowazo unotsva wakawazo unotsva niti iwe wakanonoka mota yako mai mwana wai iwe unouya nezvana mai mwana iwe kusiya mweya yakaipa mweya yetsvina mumota maspirits avo izvinhu zvanenge vachiita mumota ipo maiuya nechimwana uchigadzika usingazivi zvanga zvichiitika ndakabva ndatoona kuti inyoka chaiyo achaiyo nyoka ndakazokontinya hedu but iye manje ndakazonzwa maroma akubachiudza vanhu because vanhu vakazongoona kuti atagara nemukomana because takadanana kubva 2011 kusvika 2019 2020 on and off titori nemwana SIS MELLY titori nemwana ko vabhururu varipi vabhururu varikoko vakazosiyiwa nemurume uya vanti vaito ndofunga vakatozobatirwa zvechihure izvozvo vakatobatirwa chihure vanga vasingagutsikani vanga vasingagutsikani kona imi asi ngatimbotaurirane munhu unogarira chine murume waunenge uchiti kwaye haagoni bonde wobvuma kurogwa naye ugara naye ozvara naye vana uchizati haagoni bonde ingogara waramba hanti asi guys ngataurei chokwadi kominawe pafoni ngataurei chokwadi hanti musati maroorana kazhinji kachona like 99.9% musati maroorana handi munombotanga mambotestana kuseriku handiti ko kana waona kuti hazvisiri zvonodi kugara wangosiyako wai kuzonopinda mume kuti unozonoti haagoni haadai unochita wave mukati kunenge wambobvumirei kupinda marriage yacho inini SIS MELLY I always ask the same question but inini ndinozofunga kuti vasikana kune vamwe vasikana vekuti kana une zvinhu zvako zvakakwana you don't need because kana une tunhu twako twakakwana semunhu wechisikana murume akauya asingakusatisfy I'll tell him kuti aiwa hashamwari hazvisi kushanda especially kana achiri boyfriend ibva watongosiya guys kana vamwe vasikana manje anozoita yeye kuti ndingaramba nhingi here because iyeyeka was somebody mucommunity status saka ndofunga status kuti ndingarambe nhingi here hazviite kuti ndirambe nhingi nhingi anga amutorera umwe musikana kwekuda mapepa kwana Marilyn ndiwete chida mapepasi ndanzingade hangu kutaura because nhingi uyo anga ane mapepa iye asina mapepa akaita mwana nanhingi saka automatically pamwana pakabva kaite mapepa nekuti baba vane British passport baba vane British passport kasaka vanokudhipota sei because madhays aivaidhipota vanokudhipota sei vanokudzinga sei une mwana mubritish ndizvozvo pakaipa aifunga at that time I hope makazodzidza chidzidzo kola iko zvino kuti makusama mane mwe friend zvine zvifriend yangu SIS MELLY vana vamai guru vangu masisters zangu tiri 9 kuno ndo shamwari dzangu dzekuti kunyange ukaita problem yakadini ndo vanhu vandinofonera ivavo toita mavideo call toita ma 2 hours tiri pafoni ndo shamwari dzangu neiyo SIS MELLY diaries ipapapa ndinopesa chinhingirikini chiearpod changu ndakutotsvaira mumba ndakutoita tunhu twangu ndizvozvo ndakateerera SIS MELLY saka SIS MELLY diaries ndo mafriends angu my sisters angu ndo mafriends angu shamwari handiite amen right thank you very much kula nekushare nyaya yenyu aiwa tadzidza zvizhinji tadzidza at least makutamba ino namai yenyu zviri naniwo asi even kuna mai venyuwo munotamba futi makachenjera nai munhu kola handiti hazvina basa kuti tiri buda ndibudewo chaiyo munoto kune zvimwe zvinotaurwa kola kune zvimwe zvamuswa munoti ndanazvo kuguva muri wani makanyarira kudai handi mashuwa right thank you very much kola regaitiwe vamwe kuti vakabetraywa sei thank you ende shamwari yavo yanga yavarongera mai mwana kuda kunyatsorohwa mupoto mumota umu
zvakaoma mai mwana dai vakangoti nonokei vasina kuona mameseji chaide chakatoputika mai mwana unosara ungofamba mai mwana shamwari chikuita benzi mai mwana shamwari nenge chitongokuita benzi kuti zvipiko takatopedza nemurume wachoko hapana zviri papa handiti vanenge vachireta vakadzi they rate ndio chisingazivi varume ava vakadzi they rate hapana zviri papa kupi vanenge vachitokombeiwa nevamwe vakatosiyana-siyana kuti hapana zviripo paya kadora nation zvikazodai vanhu vanenge vachitoretiwa handiti maona ndo zvisingazivi varume hanimaona right regai timbonzwawo vamwe vakabetreiwa kuti makabetreiwa seiko makanga zvoitawo saizvozvo here regai tifonere bheka vangu vachifola tinzwe hanzi nabrenda siyenge ini sister yangu itrust 100% ini handizosviki papo I don't sviki papo handisviki pa100% because munhu 100% no you never know anogona ngoita one day neshamwari dzake weda ungopfujuka hallo pabetrayal tiri right muri sei ndiri right zvangu ini SIS MELLY handina ku ini ndakabetray shamwari zvangu wakabetraya andakabetray shamwari but munhu wandaigara naye sei noti boyfriend ndaimushandira munhu yeye ukamuhurira kuZimbabwe so zvaitika SIS MELLY ndezvekuti mukadzi uyu anga anyanya chakazonyanyawo ndipa kuti ndizotaura nezvazvo aitodanana nemamusician but handisi kuzotaura zvangu kumasta akanga vari maboyfriend ake kuhigh school then paakagara nemurume uyu akanga atororwa nemumwe murume saka ape murume basa rakabva rapera mukadzi ndiye anga akuenda kubasa munongoziva kana mukadzi achienda kubasa murume asingaendi kubasa situation mamirira inenge yakaita so at first taienda kumba kwevakomana ivavo vanoita zvekuimba madhays emaurban groups I think that was 2003 4-5 zvakaitika for like 3 years ndaimuperekedza dzimwe dzenguva kunoona maboyfriends yange isiri 1 anga akawanda taigunobuda kana manheru kana kuma7 tapedza kubika murume anenge ari pamba toenda kumba kweboyfriend yacho yatainyanya kuenda ndeiye yainyanyoimba taenda kana ari manheru then ndaigona kusara ndakagara mudining iye opinda murumu anoza zvaita dzimba dzekuhighfield macoalhouse aya so iye anga ine room yake mukomana aita zvekuimba yeye then ndaisara ndakagara mudining nemunin'ina wake iwo vopinda handisi zvine zvichitikawo zvangu imomo mumbemo saka zvinhu zvakaitika kwenguva yakareba anga asiri 1 boyfriend vanga vakawanda saka pakazosvika panguva yekuti pamwe pacho aitoyawo tosiya kuti pamba pataigara isusu yange iri imba yepakona saka pakona papa ari padhuze nepamashops aitosiyawo pamashops like 100 meters kubva pamba paakarorwa osiwa neboyfriend achibva kubasa kubasa aipedza na5 osvika kumba kana kuma7 inde ndichiziva madhiri ese kana iri weekend dzingwa tetoenda kana out inde handiri sisi bebasa handiri mudiki zvakanayo I was like kuma15 years kuma16 years saka ndaiziva madhiri ese anenge achiitika but zvakazosvika pakundirwadza noti kuti ndaida murume wake kana kuti chii but murume aitosvika panguva yekuti pamwe ndini ndatorara pamwe kuma19 mukadzi asati asvika ondinokera ko vambokudza kuti vachapfura neko because murume anga asisina sei mumarriage iyoyo saka aisvika panguva yekuti aigona kutondibudza vambokudza koza aiza kuti ini naiye taikufamba tiritu ingave iri weekend pangave pari papi kana manheru tetichienda sometimes atondifunza kuti hapana zviri kuitika here but hanzvadzi dzemurume dzaizviona kuti pane zviri kuitika kuti vaudze murume airambira mukadzi wake but aitoziva kuti pane zvakawanda zviri kutoitwa nechi nemukadzi uyu saka zvinhu zvakaitika for like 3 years SIS MELLY musi zvakazosvika pakundibata because murume wacho anga akanyarara anombobvira ndakadana nemurume handina kana chandakamboita nemurume but zvakandirwadza SIS MELLY because zvanga zvatonyanya zvekuti aitosvika patime yekuti dzimwe nguva anga asisatorare pamba akasarara pamba aigona kudzoka kumba kana kuma11 kana kuma12 ari out nemaboyfriends then mumwe musi akangondibvunzawo senyaya angotanga kutaura ndovana toti hapana kana zviri kuita sei zviri kuitika then mumwe musi akaona mukadzi wacho aiwanzofamba akabereka secho achienda kana kubasa dzimwe nguva kana kosi anenge achiita amboona mapepa anga akaprintwa ambauya bandiratidza kuti mapepa aya ndakavhunza
ndakabvunza mukadzi wangu akati ndako akanga ari boyfriend ndofa ndatoti ndaangu mapepa aya zvanzi oh it's okay but murume akatanga kususpect asi anga asina umbowo aiziva kuti chokwadi anokwanisa kuchiona kunemi ende aiziva kuti ina akandibvunza pamwe ndogona kumuudza kaunti handimuudza asi musi uyu ndakamurambira kuti handitesai handizvizivi but zvakatora nguva refu zvinhu izvozvo zvichiitika mumwe musi ndakazongoti munoona zviri kuitika va ndezvakadai nezvakadai musi uyu ndakamuudza zvese zvokuti pane pamwe pakamborwara mere mukadzi baba yacho akabva fonera boyfriend mukadzi boyfriend yake ndoya akauya achitora mai vake cause boyfriend aive nemota yakauya achitora mai vemukadzi ukalumila yose vakatakura mai vemukadzi vachienda kuchipatara boyfriend ndoya akatoichitora mai vemukadzi varwara usiku murume akatopindawo mumota akaendesa mai kuchipatara. It was a 24-hour hospital yacho kuningiriri kwavakaenda ikoko. Murume arimo akatodhirevhwa neboyfriend vakatorapisa mai vemukadzi vakadzoka vakasiiwa. Iye asiri kuziva zviri kuitika but ndaiziva madhirese zvangu aiitika. Saka nerewayo ndinongoti aleluya pandakazomukumbira hangu ruregero because akazozve chakazoputika vakazorambana. Naikola pakanga uchiudza murume uyu zvose izvi hauna kuhla kuti banga unoziva kuti varume ava vanoda varivo vachiura haadi kuwa kuti aurirwa hauna kuzvifunga kuti kana akadzoka kanzi nebanga dyo ndindauraisa munhu anga asiri munhu ari violent but natori violent kola ndiye munhu asiri violent ndiye munhu atori dangerous. Pavakatotaurana pachipapo vakatombeta mazuva vachingotaurirana vachiudzana iye mukadzi bvazondotsa ati ndaikutora semunino ndasingamboziva kuti nondiputitsirawo madhiri angu kudai so vanongonyararawo but hapa pasina zvokuita sesimeli because zvazviri serious izvozvo handingazotaura zvangu vaimbi but sesimeli tedai so pamwe setime dzinodzi tichitobva kana kumba kwemuimbi neusiku taenda every day akangopedza kubika murume andani anga asina seiko zvanga asingaendawo basi chikafu chokudya chokubva upi saka aitongonyarara tirongobuda tikangopedza kubika tatokasika kubika totoenda kwatiri kuenda ndongosariwo zvangu ndakagara totoperekedzwa taigara kuglenora zvedu iwo achigara kwafb boyfriend ye amwe aigara kuglenville amwe vangu vakakwanda sesinedi. I think mahigh school boyfriends ake ese akazonyatsovaisa panzvimbo akatanga uchidana nawo kudzokerana nawo iye anga atomarried. Vanhu ndakazovakumbira zvangu ruregero last year ndakavafonera ndakavatsvaka pafacebook ndakavafonera ndikati nezvandakaita zviya ndokumbira ruregerero vakangotiwo ndifunga wanga uri mwana mudiki waikura vakangotiwo vakati but wanga wasingafanirira ene ndakazokumbira ruregero I think after like 14 years ndakazovakumbira ruregero but I think kuti maybe zvazvivanga vasiri meant to be because zvazvinomira mushe sesimeli pane pamwe pakuti unombokipa secret posta pamwe pekuti inokuremera ndandiri mudiki I was only 15 but newayo ndongoti aririwe asi zvakaoma Kola. At least confession heyo confession. Thank you Kola for telling us the truth kuti ndakabetray and thank you for asking for apology kumukadzi ucho wakaita hako at least wakagona wakagona chimwe chine chokwadi chisingatauriki chokwadi chine chimwe chacho hachitauriki amadzawandire because ini naye tatisingasiyane and vaitozoti madhiri ese ndini ndandire nemakii secret iyo and vaitozviziva kutoti zvikangovhunzwa zvikabva nekwandiri hapana zviramba because ndandakatakura kuremerwa kuremerwa neguwa rabosi mai mwana wakatakura secret chitembe chesecret yabosi chitswanda chine secret dzabosi iye mukadzi wacho pane imwe nguva yakambondibvunza akati boyfriend yangu ndingiri kunditi uyu maunoti ninoko uyu haazoputitse madhiredhiwa because yei asina iyewo bosi wako aitembei aitemba nei kukuudza kutoinda naye uchiperekedzera kudai aitemba nei naye chaaitemba nacho bosi uchi kana wafunga kuita zvechihure guys ina handisi kurudzira chihure handi muri kunzwa handisi kukurudzira kuti ndai munohura nokuti munofira mafufu segonzo chihure hachina kumbonaka chakaipa asi kana mafunga kuti muda kuenda kunohura indaoga hauudze munhu
chero mwana mai yako chaiche haumuudze enda unohura uri 1 kana wafunga kuenda kunohura kuitira kuti usafe. yange iri cover up yekuti havazosuspect wena ungachongozotobuda nenovhiyas hapana paungaite madhira ungaite ndiripo. So ndopamba yefe pavo asi ndakazongokumbira regero ndakavatsvaga pafacebook ndakanoti zvandakaita zvakashata ndakaputsa imba yevanhu but neimwe nguva zvakandisunungura nekuti zvazvakanyanya zvaindiremera. dzimwe nguva inotonzwa tsitsi uchiona murume mukuru achitsvaga mukadzi ne11 ndichiziva zvangu kuti mukadzi ana boyfriend mhingi nhasi achidzoka wandoti nhasi ndandina mhingi. I was very young not that I was jealous kana kuti but ndandiri mwana mudiki hapana kana zvaimbozikanwa but masekret acho anga akawandisa aindiremera ndandiri mudiki kumatakura. Hey, yapakaipa. Thank you mningi wangu, thank you rekatinzwa mwadai kufona. Hapakaipa. Thank you very much. Hello pakubetray wane kupakubetray zvose. Muri papi? Hello, muri papi pakubetray kana pakubetray? SIS MELLY. Makamira kuside ripi rekubetray here kana tiri kubetraywa? Betraywa pakusisinya SIS MELLY. Okay. Ndakabetraywa neShamwari yangu. Aiwa poshia kwaurika. Aiwa poshia. Poshia moro poshia. Poshia kwari SIS MELLY Mwari ngaave naye. SIS MELLY Shamwari yangu taiwirirana kani zvisingaiti. Achitonditsvagira mabasa mapisjob sikakabva nditsvagira kubasa kwake kuti ndopota ndichienda madays ndobva atsvagira boyfriend yangu nendine boyfriend yangu yataidanana zvisingaiti zvokuinda chaiko pocha ndobva atsvagira boyfriend yangu basa regardening ipapo part time futi because boyfriend yangu enge nebasa rayo nakudhara. Saka poshia zvakaita akataunga ari kutibetsera stereki because boyfriend yangu enge yatotaura kuti yada kundiroora nditi but mari panga pasina. Saka boyfriend but rega nditsvage kana maextra job ndikwanise kukuroora. Poshia akati kubasa kwangu mira ntaure nabosi. Saka ndobva anotanga kushanda mukomana wangu iyoyo inini bva atondito newe chiuyawo ushandi takushanda kuya tiri kuenda. Saka ini handizoti chii chakazoitika because ndakatora Poshia akatanga kundipa madhays mashoma kubasa. Zvimwe zvezvokuti anoti make sure kuti tapesana kuti mufesi akaenda mangwana ini nondituya aindituya nhasi mukomana oenda mangwana achaende madhays akafanana. Apana handina kuziva kuti bhururu wangu akutodanana nani nemufesi. Apa pakutora mufesi kwaakaita akatanga kuti aiba mafoni kubasa achipa mufesi kutengera mufesi hembe achibembe dzemurungu achipa mufesi. And then Poshia inge iri best friend yangu atikavakoma. Ini ndakumuudza nyaya ndaimuudza nyaya dzangu ndikanyengwa murodhi ndotomuudza kuti iwe pane mukomana ari kundinyenga ndoita sei. Iwe tonditi iwe kutadza nekuda munhu ungamirire munhu wani kwakakurasisa. Otonditsvagira mamwe maboyfriends ida munhu uyu. Saka paidaro paina ndaziva kuti munhu anenge achindirekodha vakoma. Otondotomuti but mufesi muSouth African uya anenge aripo yonzi yaya atori right zvisingaiti uya right. Apa iye aidaro paanenge achitaura kuti munhu ari right aipapoza aibudisa side rako iwe. Side rako chete ndopaakaenda kumufesi achinomuplayera maaudios akati uri kuona munhu wako bhebhi rakurodorora here chiona kuti kana richitanga kuda iso richiri musikana kana mamumba achatokuhurira. Mufesi ndobva zveshuwa atobvuma zvaitaurwa naPoshia ndobva handizoti akazotanga kudanana sei kana kuti sei but inini kuti ndizozvibata Poshia akaronga pati zvikanzi ndoda kuita kapati but ndoda kuitira mabako yagara kustay inini nendine room yangu. Zvikanzi saka ndoda kuita pati kumba kwako ende kana ndaita pati kumba kwako don't worry ndiri kutenga zvese ine ball. Saka ndobva auya paya
ndaigara nemwe musikana wandaisheya naye rumu. Ndobva vanhu vatenga doro, panongova doro vanhu tadhakwa tarara. Saka takangorara tese kuti inini Portia musikana wandaisheya naye nemufesi wangu nemufesi wechi mama karira pai makadaro mama karira pai takangowaridza pasi takatoita zviro zvokurarisa kumisa mubhedha tibva tawaridza pasi bva mangorara makapinda machisa saka iwe ungori pasaidi pemufesi wako inini Portia yanga ari pandiri pasaidi pangu inini ndobva ndaenda pakati mufesi wangu mbva aenda kupi kuseri akafita kunge akajambira usiku mavata mufesi wanenge akazojambira kureka timbowa ndobva zvadii saka tisina mufesi hatina kana zvatakaita inini ndaifanira kuenda kubasa mangwana makuseni saka tisina zvatakaita ndakatomuka navanhu toenda kubasa makatomuka uyu mufesi ndobva adzoka kumba achisvikorara paakadzoka achisvikonorara ndopavakasvika vachirara vese vachitamba chiraundi chacho vakachitamba apa ishamwari musikana andogara naye anga arimo but anga ari on the other side but akanzwa murumu imomo musame room akawa chinoisi akanzwa noise anzwa noise yangu vanhu vabva vazomuka iyanzi handina zvandakataura hanzi tamuka vanhu ndobva vatanga kugeza moiza system edemji inogeza 1 yogezera mumba kana vanhu vakugeza uyu ndobva abuda ndobva anogara kuseri like kuseri kwemba Portia akabuda achitanga kuenda kumashops paakaona uyo achienda kuseri kwemba Portia achinodzoka achipinda mumba mune mufesi ndokupamba saka vachitamba chiraundi vakashandisa protection vashandisa protection iyai havana kuira asi vakakanda mubhini vakafungidzira kuti pamwe aite sei aionekwe apa bhindi remumba vafungidzira kuti harionekwe Portia abva adzokera kubasa takagara vakoma uye haana kundiudza kuti ndozviri kuitika nokuti mufesi wangu airova saka mufesi paakaenda kuZimbabwe uye ndopaakazondiudza kuti iwe uri kuzviziva kuti Portia ari kudanana nemufesi wako musi uya vatakaita pati zvakafamba so atsanangura ndikati ndipe nhamba dzake ndobva ndamufonera Portia ndobva nendine chimwe chifoni chaiita zvokuchuna voisi so kuti wange rechirume ndobva ndafona ndikati ndeipi bebi svikanzi ndiani ndobva ndataura zita remufesi ndikati ndini mufesi svikanzi esi bebi zviri sei bebi inini ndinenge ndakutorutsa ndinenge ndatone nhumbu vakoma protection yakaiswa mubhini aiwa vanhu vai vakazosara kavachikonti vakazonopama kepiri oright uyainda vanga vakutodanana zvokutodanana chaizvo inini ndisingazvizivi uyu Portia achiuya kumba kwangu angakuuya kumba kwangu every weekend saka shamwari yangu yandaigara nayo ndeyanga yakundudza kuti ishamwari yako panapa handifarire zvainoita but anga asingakwanisa kundudza kuti anoita sei saka ndakazozvibatira ndega after ndaudzwa ndobva ndamufonera ndichiita sahaidhi paakapedza kukonfesa ndopandakamuti uri kuzero tiri kutaura nani ndandabvisa voice na tiri kutaura neni ndini ndakufonera so mozati akanyatsondipindura kuti ndezvako izvo asingade zvakanaka ndiani nai mwari zvikanzi ndezvako izvo asingade zvakanaka ndiani unofungidzira kuti inini handidi kurorwa yowe that guy is hot ende mukomana anga akanaka yeyezvo shuwa zvikanzi that guy is hot and for your own information zvautonzwa ndizvozvo nditori nemimba yake my friend my best friend saka wakadii hauna kufenda here apa unofenda ndakaonda ndakarwadziwa apa mufesi ari kuZimbabwe mufesi paakazodzoka hana ndatorwadziwa ndatosiyana naye ndobva ndatochinja nelocation but chakazondirwadza musikana akazobvisa mimba yane 7 months aunoti nini mufesi tarambana handizoti vakaitana sei but mimba yacho ne7 months achibvisa zvake mimba achitorambana naye achitonororwa nemwe mufesi saka itori nenhumbu zveshuwa akatoita paikotara kuti ndine nhumbu angatori nayo but inenge ngechiri kutanga kuma 2 months 3 months somewhere there ndobva achengeta nhumbu kusvika yasvika 7 months
Hoyo Poshia. Poshia vachengeta mimba yake kusvika 7 months. Saka inini pandakatozonyatsa kuti zvishwa munhu atori nemimba yaani vandasviba mwoyo vandasiyana nazvo vandatosiyana nemufesi. Saka pandakasiyana nemufesi iye achizwa kuti ndasiyana nemufesi zveshuwa achibvisa mimba yake ne7 months achinotonororwa nemwe mufesi achichata. Kuchata white wedding jai. White wedding ari mumba make izvezvi nemufesi wake. Topaona kuti Mwariwo sometimes havasife pakadaro. Ari mumba make izvezvi mufesi wangu inini nanhasi asati aroora. Iwo akaroorwa. Ndakambororwa ndikasimba yakaramba. But mufesi nanhasi asati aroora. Hey. Yapakaipa. Almost kuma 40 something years, almost 50. Adatosvika nofunga kuma 46. Iye mufesi neuhoti wakewo asati aroora. Kwari kuregerei kuroora neuhoti wakewo. Handizozivi kuti ari kuregererei. Tonga achafa 7 months mwana uyo naini. Kunga achafa. Kuti anga achafa but akandirwadza vakoma kuti alright saka what was the point yekuti uye uite zvinhu zvawakaita. Jealousy racho ranga riri papi because wazobvisa mimba. Akandirwadza nanhasi ndoti ndikamufunga ndototi pamwe dai ndoyange ichatoita marriage yangu chaiyo iye apo yakundivhiringa. Kwanti wakarambwa here kola chingodzokera kakune mudhara uyu anti mudhara uyu izvozvo vati vari vemudhara ka 46 chitongoenda munorona mugare zvenyu taura naye. Chinorwadza ndechoti inini ndisati ndane mwana ndichiri musikana iye wanga achiri mukomana ezvinezvi hameno unozoziva kuti munhu anga achirarama sei. But munongoenda kafuma testing kola but it's worth a try kola. It's worth a try nokuti izvozvi iye pamwe angatova kutongodembawo. Enda ndirini wangu truly speaking ndinotombono timakadii. Haone namba dzake. Akatombouya akatombondiringa kati nangu zvinezvi handina mari yekuroora uye apo tingogarisana totsvaga mari tiri tese. Aiwa zvokugarisana zviti ngatanga anoroora zvokugarisana zvingobudi ngatanga ambonorora. Hanzi handina mari saka zviitira kuti izvoni tingogarisana unozviziva kuti ndaikuda but iwe ndo wakaita problem because waiudza Poshia zvese ende mistake ngerimba ndaudza vanhu mucomment section mumakoma kuti mistake never tell munhu shamwari yako mabatirwa unoitwa nemurume wako. Mabedroom stories zvakarehwa namadam bosi zvezvaka it's very true because inini ndainoudza uyu kuti ndinotakurwa ndinodyiwa ndinoitirwa zvakati. I told you everything. Ndozviwatsoka zvese because ngomana yaindibereka kana inguva yekunaya nasingatsiki mvura nasingatsiki pasi kana aripo aindibereka kana asina mota aindibereka saka indaizonovhaira bhururu kuti ndinoberekwa nditsiki mvura kana uchinaya. Hey pakaipa anyway vari kudzidza vanhu vari kunzwa. Thank you very much Kola for sharing. Regatinzwe kuti zviri kufamba sei 46 ado wemunhu mukuru handiti tinoi machemberere ma43 44 saka tingazoregawo kuti ma46 atove madharaosvi atove munhu mukuru 46 atove zvina machuwadi aka anzi aiwa SIS MELLY ngasiyana naye munhu wake anga akangasora Poshia iye saka iye Poshia ndiyewo enjoy marriage uyo achingoita tongombeya anzongera noberekwa mai mwana regai aende kunoberekwa naiwe mvura ikana izvo zviri kutonaya mvura unenge uchingoberekwa. Nehama dzake zvadzo dzaindida because last time ndatombona vachitonditi naiwewe pasangana neni vakati takanzoti wakasiyiwa nemurume kochingouya hako kakumba kwedu. Pakaoma hamudi kuberekwa here mainimba maidodliwa netsoka. Thank you very much Kola regatimbonzwa vamwe. Zvakaoma hano nenyaya vidiwei ikaitimbonzwa. Hello pabetrayal. Hello Kola pabetrayal maswera sei? Taswera makatambiwa ipini? SIS MELLY ndakatambiwa neShamwari yangu. Makaitwei? SIS MELLY ndakaroorwa. Asi makumbochema Kola? Hello. Ndati kuda mumbochema haufa? Murume wangu aishandira kunze indaigara kuzimu. Saka murume wangu akatanga kuita zvemagirlfriends ari kunze ikoko. Inini first born yangu was 2005.
iye achibva anoita second born negirlfriend 2006. Ndakamuregerera ndikati semunhu ari kumhiri anodawo kudii wokuvaraidzana naye. Saka ndisingazivi kola mune mwoyo wakanaka. Mune mwoyo wakanaka sando dzenyu. Vapewo malove nemalikes guys. Vakaregererawo murume wavo akanga aita ke munhu nemwana akati murume wangu ari kutsvaga kezvekambani yekuti agare nayo regai aite kambani iyoyo. Aiwa mune mwoyo wakanaka kola. Ndobva zvadii? Anoziva kuti munhu yanga atobvisirwa mari vachitogara vese full time. Apa yanga iri shamwari yenyu? Yanga isiri shamwari yangu. Ndiri kuenda mberi nenyaya. Alright. Saka vachibva vapanidza futi umwe vakati gagaga gore mwana vachibva vaita vana 3. Chibva zvazondizvimbira. Vandaudza vamwene navatizvara. Vatizvara vangu vakati aiwa munhu iye ndewe ikoko iwo ndewe pano vachinditsigisa. Ndikati ndiri kudiwa. Ndakagara. Murume akasiyana nemunhu uye anga ane vana 3 achibva aita umwe girlfriend achibva yaita vana taita mwana wokutanga nowechitwo. Ndopandakaudzawo shamwari yangu ndikati uri kuona zviri kuitika murume wangu so zvese zviitwa my secret kana hama dzangu ndisingambodzudzi kuti ndozviri kudii zviri kuitika. Pandaudza shamwari yangu best wangu best akati iwe wadi kutsvagawo wako anokuvaraidza sindiyo achiita zvake iwo ichiitawo wako chiitawo wako. Zvakandimera ndakagara bozi ipapo murume aiprovhaidha zvese ndandisingashayi. Vanhu mwana wangu aienda kuchikoro private school 10 wadhai. Saka sezvino yangoti zvichadi zvichapera. Tagara chibva zvazondibata nokuti murume anga asachauyi kuchikoro. Ndopandakaitawo wangu ndichiudza besti kuti aiwa ndawanawo ticha wangu handida. Tagara baba musojosa kuna ticha vayo. Besti ndo vakarwadziwa. Ndobvadi akupotsonwa bhinzi nani naticha. Ende aibvunzikiwo nemurume. Saka besti wanga ainowo murume. Alright. He was also happily married. Ndi vanhu muri kuhura vedu vemudzimba umu. Zvakaoma ndibva zvadii? Saka besti ndobva kudara nani naticha vayo. Ini ndichibva ndazozvibata ndaudzwawo nemumwe shamwari yadzidza kuti muri kuziva here kuti so besti pandakamukonfirma haana kuita nhava kangoti endo zviri kuita so what. Achibva anoti mameseji zvese kuna baba vekumba kwangu vari kumhiri vaye kuti mukadzi wako so. Hey. Panga pasina marambiro simeli proof iripo. Saka vakadzi mudzimba umo tamba wega. Saka makazodii hamuna kupedza nyaya makaubakwa mukatorodorambwe kwamakazodii? Ndakarambiwa pachena zvanga zvisina mubvunzo zvanga zvisina marambiro. Asi ari iye munhu akatanga kuhura murume iwe ndiwo uzobatwa wakawanika kotoramba? Ndakatorambiwa ndakatongoona kuti hapana chokuita regai ningosiyanawo nazvo. Asi ndinoti vakadzi usave neshamwari yaunoudza zviri pakati maproblems ndeako. Izvozvo ndakamboedza kuzvibatira maproblem angu ndega. Chibva ndazoudza best akandifurira zvikazosvika pakadai. Saka best izvo zvari kumurume here? Akashaya very unfortunately akaita breast cancer. Asi akashaya musati maigadzirisa? Tisati. Asi musingataudzani? Tisachataudzani ndo pandakauya kuno kumhiri. Hanti mazviona guys ndogara ndichikudzai kuti varume vanotohura ka2020 tichivaregerera. Iwe chingohura ka1 ubatwe, ukangohura ka1 ukabatwa. Kola avari kukudzai testimony from
your own mouth. Havasi kuudza nyaya dzemufirimu. Testimony from your own mouth kuti ndakati ndichiita inini chiureka 1 besta chinondevera papa nema message pane proof yese zvanga singarambiki ndokubva ndadorambwa. Yes. Tamba wega munhu. Tamba wega. Thank you, female. Hey, thank you very much, my sister. Thank you. Right. Mazvinzwaka. Right. Aiwa, ivo vaipa message. Anti vaitaura nema message neShamwari vachiudza pamwe Shamwari yanga isina evidence ka yekuti naiye yakanga achiurawo. Handimaona. Anga katovarongera chaiko. Anga katovarongera best ushu. Handimaona. Because ndofunga iye haana kusiya any evidence yake iye. Anga karongera kuti ava vantu vadoda kurambisa iye usara pamurumu wake ende akatosara aripo maitokoro zvanibata kuseri. Hey, yapakaipa guys, mashinzwira right. Mashamwari tamba wega, hanzi nakola tamba wega. Mashoko makukuta vataura apa nenyaya vataura ihombe kola vakudzai guys, right. Pane umwe rada kushare tinzwe hanzi vachingozvaswa chirege. Imagine maki vakadzi vari kuhura iwe, vakadzi vari kuhura mudzimba mausi kumboziva iwe. But sometimes isati mbokurudziri chihura kuti vakadzi ngavahure, asi sometimes vakadzi vaka chiro kazonzwa chiti ndakahura ka aumbomupe mhosva because akazokumigara newe pasi akudza nyaya dzake kudai unoshaya kana rekumuudza nemuromo chairo. Unotoona kuti saka iye ndiye waitwa slave here. Zvine nangohurawo handiona, asi kuti tikurudzire chihure hazviiti. Hanimaona asi kuravo vari kuhura. Handi kutona na rufaro rukwa tohura kotogomirire hanti urikuwa regaitiwa mwakabetrewa nema friends. Handimaona regaitinzwa wakabetrewa naAfrica kana vakabetreya ma friends. Handi kana vakahura vari pavarume gaiti chiwedzera mberi content. Kana vakahura vari vakambohurirawo varume vavo regaitiwewo kuti zviri kufamba sei, chichakaitika makabetreya vanhu, chichakaitika makabetreyiwa nema friends how. Fona itinzwe guys. Ha pakaipa. Fona itinzwe. Besti amechwa besti nokuti chinoitika mina ndikudze panyaya dzemashamwari. Munenge muri mu competition nemashamwari, secretly in competition, a secret competition that you don't know. Nema friends. Iwewe chinoitika pama friends now. Pane one side. Andika pa ushamwari wenyu muri tu. Pane one side. Rinenge richida umwe shamwari yale nemwe wayo wese. But the other side and this is ndeipi apa. But the other part andika munenge muri in a competition. So singazi. Saka iwo kaita dude. Waonenge waita andika anenge ari hunky, ari good looking, ane ma muscles. Hanimaona ane six pack. Handiti iye waita chimurume chinenge chine chidumbu. Handika chifupi chitema. Hanimona mateve mu competition. Animashona mateve mu competition na bruru. Hanki remember dude akapfeka jini anofitwa. Akapfeka body suit. Mai mwana ini yakabata masozi kuti mpa anofitwa. Handitika anika kamira zvakanaka. Baba chidumbu. Baba chidumba mai mwana vanenge vachira vakapfeka shiti yakanaka chidumbu chinenge chakaenda mberi kudai. Hanimaona vari chifupi vaka guys, so munenge muri cha competition yamona. Guys, munenge mamu competition yekuti uyane uri mwakadai so animaona saka panotonetsa anozoda kusiya chidhiri danoda kutoendawo kuda dhudhi ikokoko animaona anoda sorry henyu vari mari zvidumbu sorry henyu asika mumagadheni animaona anikuda kuti dii kutosiya kuti aende kude kunowa dhudhu kuti wewe kani aigona kuda kuti dhudhu ikoyi akamira sei animaona kwa dhudhu
ari kuda kuti takamira sei andi mashona saka pakaipa guys pakaipa akuenda kuna dudu saka guys competition inenge iripo asi kuti munenge musingaioni ndaseka vedwe ai andi mashona zvako marume edu ezvitumba ngavaende kujimu zvitumbu anomaona saka panenge pane competition guys inenge yavepo hatidi izvozvo andimaona munhu anenge ane chidhoingi chake kumboko chaanenge anacho iwo nezidhudhu maimwana apa muri mafriends wakunoudza kuti dhudhu anenge riri mambasiroka dhudhu rinondibereka dhudhu rinonditamba neni chikudo dhudhu rinondidai apa ichi chidhoingi achiti apa chidhoingi hachiti zvese izvozvo guys hachiti zvese izvozvo maimwana hachitambi nemukadzi hachidii chitori selfish saka imi varume kana muripo varume vapfupi vane zvitumbu please tambai nevakadzi venyu muchitakura vakadzi venyu sumudzai vakadzi venyu muchiisa mumafudzi apa anomaona muchitamba navo muchiita chikudo muchimhanyisana navo mukumhanya imomo muchitumbu icho chinoserera handimaona chitumbu chidumbu chinoserera handitika right vari pera kuda kufona guys ndikutandara kwai nomwe zvirume zvioroloni nehandisiri ndakadaro kwanzi kunamba yakosisme namba yaindepi naimi guys isai namba tiwani isai namba guys tingofaisa show guys tingofaisa guys tingofaisa show handiti kuti museke wamuri ikoko kuti masekreti sokusi ndovarume turoloni guys chisainikirikiri isai namba ndipine vanhu vafone isai namba isai guys namba ndifone isai namba guys ndifone isai namba guys hasi hanzi hashi iripo papana hasha yaindepi hasha ine handisi kuiona ini okay ndaiona namba ndaiona right fonai guys fonai tinzwe kuti makabetrewa sei neshamwari fonaitiwe kuti makabetrewa sei neshamwari dzenyu zvakaoma tifonai tinzwe namba iripo iri kunzi iripo maichanisha namba apo hanzi matsikamiti vanoziva kuti tiri kunakigwa vanoziva tiri kuseka kana guys une murume mupfupi imbomutarisa iko zvino kuti dedi ndisimudzei handi mavo venyu vakagara nevarume venyu pavapa imbotarisai varume venyu zvimuti dedi chimbondisimudzei ndisimudzei mundibereke ona isikwari hasisimeri ndisimudzei mundibereke kuti zvinakidze mumba imomo halo kola mushe kanjani makabetreya here kana makadii akabetrewa but isister yangu haisi Shamwari. Hey. Okay. Zvakafamba sei? SIS MELLY chakaitika ndechekuti takasiyana neFirsters. Takasiyana neFirsters. Makasiyana nechi? Ndobva ndadzokera murume wangu wokutanga. Alright. Ndobva ndadzokera kumba. Kwa zvakanetsa nyaya yacho ndikaitangira kwekutanga ikatozorembisa nyaya. Ndikainditangire pandakatrewa. Alright. So ndakadzokera kumba pandakadzokera kumba kwekutanga ndine vana vangu 2. Saka munhu akanditreya mwana wemuninga wama. Saka pandakadzokera kumba ndakabva ndauya kusa. Ndobva ndasiya vana asi pandakazouya kusouth ndakanga ndawana chinhu wandaifamba naye but ndaisa mutrust. Ndobva ndati regai sese ndiende kushanda. Ndobva ndauya kushanda
asi munhu akabva atanga kuisa maeffort pandanga ndikavana chikafu achienda kupa achita sei semunhu angangori kumatatu ndopa akazoti makoyosiswa kwakaendera exouth asi vane mubika urikudana neexouth ndinoti muningi wangu akazoti tikanzi ndopa akazaka kuti foni yenyu iri kubreaka kola foni yenyu iri handisi kuzati muri pai iri kuita kamhitizuti pamuri pai ehe takukunzwa manje ndoba ndati koningirikini iye ari kuda kuti ndidzoke ari kuda kuroora here kanzi iye ari kuda kuroora ndobva ndati auright ndoba munhu atanga kupa maeffort ndiri kunoku zvokuti ndakatosiya basa nokuti pane imwe nyaya yakatombotwa kuti kapanapa yakada kungofana nohangu neyangu ndobva ndadzokera kuzimbabwe zveshuwa nemunhu inini handauza kuti munhu anga akudanana nesista yangu kudhara saka kudzokera kwandakaita kuzimbabwe ini ndakati inini kuti ndigare namama wangu panapa ini ndawo munhu mukuru ndisvagirwa pangu pekuita sei pekugara ndobva handitsvagira imba ndava naimba kuzvitungisa vandatanga kugara kumba kuzvitungisa kwekwe saka munhu uyu manje ane mabasa muharare imomo tingangotoshi makambani ake ndobva atonditi zvokuda kuenda kubasa ndikati ndikuda kuenda kubasa svikanzi auraiti mandikuitire kuende kubasa ane vamwe masisters angu anga atoendesa futi kubasa inini nditori kusauth pandakazoti regai ndidzokereka ndanga ndatoona kuti uku kunenge kune chipi zvine zvitori nani kuti ndinogara padhuze nevana ndichienda kubasa ndobva nditori kusauth ndipe manhamba dzevanin'ina vako ndidi vapinde basa ndobva ndatomupa nhamba dzevanin'ina vangu ndobva ndatonzwa vanin'ina vako amaita basa sisi taakupita kubasa ndikati zvakanaka zvikagodiri kai nditese ndidzokerewo ndinoshanda ndiri padhuze nevana ndadzoka kuzimbabwe ndatsvagirwa imba ndakugara kuchitungisa sisimedini handauza kuti munin'ina wangu uyauya manje aakutofambidzana nababa avo but uyu munin'ina wangu mwana wokwamainini anga asati awana basa vakanga wana basa vana vamai vangu chaivo saka kana kuti mama munin'ina mama wangu akafunga kuti pamwe inini handisi kuda kuti munin'ina wangu apinzwe basa iri handizi kuti vakafungei but uyu aiti kana kuchinga kwaita mukana ndinoita sei ndinomutora saka zvadaro sisimeli ndadzokera kumba kuya kuya ndatanga kupanda ndakutoenda kubasa paya paya tokomuniketa ende mai vangu ndandakavaisa pachinzvimbo chamai vangu chaicho ndo chandandakavagadzika handina chandaiita sisimeli ndisingaudze mai vangu ini namai vangu taiitana kumusha kweduka paitozikamwa kunzi ukaona nhingi nanhingi vauya kana zvanzi kwaitika nhamo ukaona ini ndiri pamberi vari kuzwa kuti mai vangu vavo vari kumashure vaitozwa kuti tinowirirana saka mama vaitoziva zviri kuitika izvi zvemukwasha webhuku mukwasha munhu angaine bhegi sisimeli ndiri kuchitungwiza pane pakamboita lockdown iya yakatsviriridza vana pavakamboregedza kuenda kuchikoro paya paya ndakanga ndatora vana vangu kuti ndigare navo kuchitungwiza but zvadaro ndingoisa chikafu kupi kumba kunana mama ndichitichi vabatsani inyango zvangu vana vangu ndanga ndiinavo ndaingoendesa chikafu ndobva ndazogara saka musi wandakati ge ndiendese chikafu kumba kwani musi wandakati ge ndichiendesa vana vanhu vakuda kunovhura ndandati ge ndichiendesa vana kupi kuchikoro ndakasvika mama wasipo wachinzi vaenda kwamurewa asi vari kudzoka nhasi vakaenda kwamurewa vatone 2 days vaenda kwamurewa asi vari kudzoka nhasi saka murume anambosvika akamira akabva angoti achega ndichirega ndikusiye iwe kana zvauri kuti uchazodzoka mangwana chirega ndikusiye ndobva ndasara mama ndobva wauya saka mushure maizvozvo munin'ina wangu akambenga auya kutauni ini ndisingatozivi auya kutauni akatosangana nemurume wangu ini ndaitoshandira mutauni akasangana nemurume ndiye akazondiudza kuti amainini vakakuudzere kuti musi wakati vakauya kubasa vachiita sei vachida kuonana nemunikirikini namaneja kuti vaone kuti basa ravanokwanisa kupinda nderipi kuti havana chavakadini chavakandiudza zvikanzi tatinawo musi wakati ndikativaperekedza ndikatenga chikafu ndikaendesa kumba handi muri kuzwa murume ndiye handiudza uyu munin'ina hanambondiudza chero mama vanambozvitaura kuti mukwasha ambosvika kuno ndadzokera paya sisimeli mama vazouya ndikati apa nyaya ichataurwa kakunzi mukwasha akambouya panapa nyaya haina kutaurwa byaitwa secret saka
zvadaro sisineli inini ndabva zvakaoma tagara paya sisineli mama vazodzoka mangwana acho makuenda kutogadzira kuti regai ndite se ndidzokere kugwevhe yange yasandi tichinogadzirawo zvokuti mande ndigenda pasi nditori busy paya saka panogara mama wangu anopiwa upfu pabasa pavo vanoita sei saka vanenge vandizvonichi vanenge vandisapota uchitenga upfu sezvo ine ndaingoendesa chikafu saka vaende usatenge upfu upfu kunoku unohora unouya kutora upfu kunoku asi vanhu vanowirirana ndatorongedza tunhu twangu wangu mufushwa ndovandaitoda nditoti ndite ndidzokere kumba kwangu saka ndizoti murume yakafunga kuti ndatoenda kudhara here kana kuti murume akabva afonera munin'ina wangu uya tatakamira tese papaseji ndikatopinda mutoilet munin'ina wangu akamirawo papaseji atizoti aiitei ndobva foni yaringa akatoibata sezvo ini ndichiziva nhamba munhu wangu ka ndaona iye ndobva adayira bangoti hello varipo taurai nawo zvakandinetsa ndobva ndatambira foni iyai ndatambira foni iyai apa ndinda ndakatenga foni iyo ndiri kunotsaura ndobva ndatambira foni iyai ndobva ndapinda mutoilet ndapinda mutoilet ndobva ndakavhara to ndobva ndadayira foni iya zvikanzi ko uchiri ikoko ndikati iye zvikanzi ndikati koimi mafoni amapira kutaura nani zvikanzi ndida kutaura nani handida kutaura newe foni yako iri kuramba ndikati alright ndobva vataura neni ndobva vapedza saka foni iyo yamanje zvainoita sisineli inoti munhu akafona uchikata inotanga kukuratidza history yese yenhingirikini kana paine makozi anga amboripo ukaislida kudai inokuratidza chero kana paine meseji akambopinda inokuratidza ndobva ndaslaida kudai sisineli hautsamu ndobva ndabuda mutoilet ine ndakatobuda mutoilet handisisirini ndobva ndasvika zvinhu zvese zvese ndakandasvika kwekupedzisira ndobva ndanomutambidza foni saka ndamutambidza foni ndakabva ndapiwa zvatauro pamusoro pewardrobe ndobva ndatoenda mutoilet kutanga kugeza mama taimi yesho wangu ari mberi awo uyai aina ari pai ari mudining anga ari mudining mama vazogumena tobo mama wakabuda bedroom wabva watanga kutaurira nemwana wavo ini ndiri kugeza taimi ndakabuda kunogeza mama ndobva ndikutopinda muspare mai uchiti ndichinje zvikanzveni kubva nhasi zvichiendera mberi atomboda kuti murume wakafonere mwana wangu ndikati kwakanaka handitomboda kumuona fonera mwana wangu handitomboda ibva kugara wamuudza ndikataura mazuva anokwakanaki kune tekinoloji ine mamuudza inini kuti asafonera mwana wangu izvo ndakamupa nhamba dzake ngaaite sei ngaangomubloka aasingade kuti aseifonerwa naye zvanzi kushandipindura rafo ndati mama ndapindura zvakashata here odzoga munda ndakatsamwa kuti ndakatovadayira zvakanaka ndanzi kushandisira nechichi chinoshandisira pamurume wako eri kuchengetera vana vako panapa ndikati muri kuchengeta vana handitotenga chikafu here nei mama sisineli yakatotaa hondo ipapo kuti pindura uri mbwemu stupid unoshandisira nechicho ndoda kushandisira nacho ndikati kondaita sei zvikanzi murume wako akafundira mwana wangu atomboda kumwana achifundira mwana wangu futi ndikati mimudzei plazi mazuva ano kune tekinoloji iwe unokuenda kuchikoro here zvawakagumira form 61 ingoningirikina akati ngobloka akamuona kakutora zviri kunetsa ndakaone hasha ndikati mimi muri kungoda mama kumbotora ifoni yemwana yemuone kuti zvizvi zviri mufoni make musati mandituka zvandari kuona kudhara pindwi mara watsamwa nekuti murume wako afundira mwana wangu amungoona ndikati aiwa inotora ifoni yake mutarise kuti zvizvi zviri mufoni imomo nelifoni haina kutorwa vakapopota vachindituka urembo stupid zungairwa remunhu ndozvawakadzoka kuSouth Africa izvozvo vaizviziva ndikati mama hakuna mwana wemunhu akafa ndo mashoko andoziva ndakavatotaura sisineli handizive kana ndakakanganisa ndakazokumbira hangu ruregerero vakuru vauya ndikati hakuna mwana wemunhu akafa anodaidzwa kunzi graduate kana kunzi waita chakanaka mwana wemunhu akafa imva ende mashoko aya taneta nawo ndizvo amuri kundituka aya ndaneta nawo saka handimbotya kuti muri kundituka kana asi ndingavhunduka munzvimbo ndo mashoko atakangotanga kaibva kubva musi wafa mai vangu zvikanzi wanditi handisina rako inini saka ndisiri mai vangu ndikati weimimi kandimutawo muri kundituka kuti mbwa mwana wenyu mwakambomutawo yakanetsa mazimbo vakupinda mukuteni zvanzi uri kundipindura vagonotora mugoti ndakaitwei
Waive nemakore mangani? Sisi Melly Churowa. 22 years ndakambo apo ndikati 22 years ndakarohwa 1. Sisi Melly ndakabhurwa nemugoti ukachikoka vakanotora umwe. Baba vachibva vabhuya baba minutes vanga vaenda kupita time yacho nayo vachibva vazoyamba wabata zvakanzi kuchii chiri kunetsa ndikati vabvunzei kuti vari kundiroverei yezvo kunetserana pana veichiri zvakare zvimwe zve pane zvimwe zve zviri kumashure here zviri kunetserana zvikanzi ukati munhu ada kuzvijairira stereki ngaudze murume akasabvunga hatombode futi kumuona panapa ndikati zvaimboya panapa maimutambirirei kana makaona kuti imi mamute sehamu panapa nhasi chii chashata imimi murufanira nyaya mamwe mamfanira kutora saidi mirai pakati pedu samai kuzodaro zvanzi uda kutokura musoro uda kusvika unogona kunoziva stereki ndo problem yayo unoda kusvika munhu anoziva ndakarohwa Sisi Melly baba ndokwazoya ndokwatora mugoti uyo ndokwa vavabata vachivatorera mugoti vakanzwa kuda kundiruma kusvika kuti vondiitei zvazviri kumashure here ndizive nyaya yapera baba ndotopoka nditi aiwa iwewe ita sei suduruka padhuze nawo ndakabva ndangoti zvinhu zvese ndagadzirira kuti ndoda kutora ndobva ndadzosera zvinhu vandadzosera mafuta vandadzosera bcause ndaitofila kuti handisisiri inini kana nditakura zvinhu zvinorema ndasingachakwanisi papa ine kadistance kakupastop ndobva ndangotibhegi rangu ndobva ndatobuda vana handambotapa mwana wangu akatondimhanyira ndikadzokera kumba mwanangu idzokera bcause ndaitoziva hazvitomboiti kuti ndipamupenda une state yandandiri ndobva adzokera ini ndobva ndadzokera kumba ikini ndisori munzira kuenda kupico uyo akabva andifonera zvikanzi uri kutanga uda kuchema wani ndikati ndikutanga ndoda kuchema kuita sekuandisida kuchema ini zvikanzi wasiya waita sekumba ndandisiya ndaita sekumba ndaita sekumba kupi zvikanzi uri kupi ndiri kuapa kuzokutora pasina nguva munhu akasvika Sisi Melly ndatorwa aenda zvanti chaitika ndikati mimi makudzwa kunzi chii zvikanzi kumenoka zvawaita iwewe nangonzwa kuti hanzi kuno kwaitika hondo kuno chii chaitika ndikati maudzwa nani kuti kuno kwaita hondo ndiyani akutaurirai zvatangira papi munhu akuudza yakuudzai kuti kubii imi pamafona mamusvida kutaura nako Sisi Melly nyaya yakanetsa tasvika paipa ndobva ndavatsanangura kuzvaitika zvikanzi saka kurauti uda kuedza kutaura zvimai yako ari kurwadziwa here nekuti ini ndiri kukuchengeta ndikati handisizvo ndataurai imimi kana muine mafungiro kana maonero amaitaka ndo nyaya yaitika zvanzi chete ndikati ndo zvandiri kuziva zvaitika ndo zvandaona zvichidini zvichiitika ndapanakona inini ndokatamba urupesi saka kutukana kwakati takaita miya Sisi Melly mama wangu akandiudza mashoko ekuti unokumbona mugara hemba machimomo dakukuona ndinokupikira namai vangu vakarara pasi umawo mugare umo chinoshamisira pamugaro chii ndikati mama zvamuri kutaura izvi zvikazoitika muupenyu hwangu mangwana ndochema nani zvikanzi unokuaka nazvo kutukana kwako Sisi Melly waindiudza mashoko vanhu vakatizenge vazara apa vanhu vemuraini vaiona munhu achiuya chikurutsa magurosari chese munhu aitenga magurosari aikwete zvokuseka vachiona chikurutsa magurosari vanhu achese apa vanhu vakazenge vazara kuda kuzozwa chiko chiri kunetsa pavanhu vanowirirana kudai bcause namai vangu taiwirirana handiri kunyeperai handizivi kana titi mhepo yakangosimuka nanhasi handinzwisisi ndobva zvangudaro Sisi ndabva kumba paya ndaenda kumba ndobva ndambonogara kushungurisa saka ndagara kushungurisa ndimunga ndakangoita kunge 1 week ndobva ndafonera vamwe mavhoro pamutare bcause ndizvagara zvaindinetsa bcause mai ava ndasina kana chandakavatadzira pamwe pangu ndainyatsozwa kuti handina chandakavatadzira but pavanhu vese nekubata kwandaivaita ndiri kuSouth Africa Sisi Melly hapana chandandisi ndikatenga hembe ndaitenga dziri 2 yangu neyavo kana dziri bhutsu kana nabhatsi hembe dzandopfeka ndo hembe dzavanopfeka bcause dzakafanana ndandakavaisa pachinzvimbo chamai vavo Sisi Melly ndakazotaura namama wakamutare ndopakaukucha ndobva ndavaudza ndikati mama Huyai ndobva tazvakanzi ndikati hazvizotenge tavagadza dare here bcause munoziva kuti mazezuro anonetsa zvikanzi namama ai handei ndobva taenda ndobva tasvika mama wakati tavaona mwana ndakaona mwana andifonera mwana akandiudza nyaya yaakandiudza chii chakaitika nechi nemwana ndatsanangura nyaya yake ndikati ndoambere ndichingoa mama nyaya yadii maudzira ndakangopita ndomazina mai vatsanangura ndobva ndatsanangura nyaya nesesose yako ndinodini pandinoiita ndapedza kutsanangura kudaro zvikanzi imimi chiitai sei imimi ningirikini mai ningirikini imimi
ndichitsanangura yose kuzazvanza atauri izvozvo but inini mwana wedu akangomuranga nekuti mwana wangu ndomuziva ndakatanga kugara naye inini pakafamba mai vake saka ndotoziva mamutsu ake saka akanga atama paakabuda mubathroom zvaari kukudza izvi akanga akakwindimara kuti anga achandiruma inini pandakangobuda mubathroom ndopakatanga kupopota manga mazvona nguva yedu ndakatama asiwe papokola indona sokuti mai vako vakakuona kuti wakakwindimara weini uchibuda mubathing room nokuti nyaya yawataura apa obviously uchibuda mubathing room waona zvinhu zvakadaro guys wanyatsoona pafoni zvinhu zvaungasingeki pafoni unotobuda fesi yakachinja ndochokwadi aiwa kurowa zvasingaiti aiwa zvasingaiti ndizvozvo nasaidi vakatora but nhasi uno sisimeli nyange nyaya yakamira zvakadai so nhasi uno tiri kuchema nekuti inini sisimeli pese pakazoitika zvese izvi kaizvi zvakaitika inini pandakadzokera kunda ndazviudzwa kuti inini chandakasiyira basa kusouth nhasi nanyatsosiya zvangu ndandakatosiya munhu pabasa ndichiti nezvinhu zvakanondiomera ndichaita sei ndichadzoka sisimeli ndakazoti pandakazoidzokera kuchitukwiza ndakati ndigendena ndinotarisa kuti handina nhumbu here kana ndini ndisina nhumbu ndiite sei ndigatisa zvinhu zvangu ndidzokere kubasa bcause akaona chichadini chichashanda maitita nyoro vita alright ndakutoona nditorine nhumbu sisimeli ndobva pakapira bhasikoro rese ndikati hapasina zvokuchaita apo beta kutongoteeramire ndagara paya sisimeli ndagara paya paya ndatakura nhumbu yangu kubva ipapo akabva andibvisa kushumisa bhosi kushumisa ndokwakuine masisa zangu inini mwana wamama wangu akabva andibvisa ikokoko bhosi murume uyu kutoshusha aitoshusha but inini ndasati ndadini hangu ndazvibudisa kuti munhu anodini anoshusha ndobva andibvisa anondigarisa kwakedhiya ndokohwa kugara ikoko kusisina chihama dzangu kuti handakana kundochemera apa asingabvumidza kana kutomboenda kunoona vanhu kubasa kwacho ndiyauya achinditora usvondisiya angane mukadzi wake here murume uyu womurume womunhu oright saka pamaigwirana murume womunhu wofuti ndozvakaitika ipapo sisimeli zvinhu zvacho saka zvadaro tagara sisimeli nhumbu yatokura ari kundinetsa indofanira kumuti inini hangu zvine zvenyanja ita sei handishada ini hangu seso ndikuona sekuti mimi kabeta muchengetechi mwana wenyu inini hangu nezvakumita siyana nendiri zveupenyu hwangu inini hangu handisi munhu anodini akaneta ndoshandira vana vangu ivi muchingoona ine zvechine zvemwana wandakadzakurawo kuti nandichakwanisi wani mutodana nemunin'ina wangu to imi magara mutori newo zvekudhara saka ngatite sei ngatisiyanei pakuzodana nemunin'ina wangu apa ndopaita chi ita nyaya saka zvine basa repaitawo kushaya here zvine basa rei ndiwe wega watanga kutirwa izvozvo here zvine basa rei ari rafu ndikataiwa inini chikafu ndingafire chikafu imimi kana mada zvinin'ina wangu chiita zvemunin'ina wangu ini ndakuita sei simeli ndakabva ndamudza kuti nezvepanapa handishada ndobva ndatsvaga imba kwandakatsvaga kwakuri kure naye bcause muma muri mutaunika angoti akati mveye asvika achitukirira sisimeli zvine basa rechi akuonerwa sereki kuda zvanongori superior sereki alright ndapedza paya sisimeli ndatsvaga ndaenda kwandakaendawo amamusitsombori muharare out of harare vandanogara kuya kuya aiuya sisimeli after 2 days ouya after 2 days ouya ini ndikati inini chete zvakanzvene haundiudza izvozvozvo zvokunudza kuti heye hauchandidaiwo nhumbu yangu da kuhura iye zvikazenga ndikati handihura ndohura ndine nhumbu ndopengai chandisiri kuda chandikuda ipeace bcause ini zvakutoona kuti ndakazviporongera chiupenyu hwangu chandaakuda ipeace zvadaro sisimeli ndadzokera kuya ndagara aiuya ndakazota bp isingaiti yakakwirisa bp yangu sisimeli nhumbu yapa 8 months ndopandakarwara ndainda ndakazvimba miri wesoro maziso zvokuti kana kubuda kwandinasi kachabudi ndikaenda kukliniki bp yacho yaisabatwa but miri wangu unenge wakazvimba handisi chichaiitika ndoenda kukliniki bp haisi kubatwa asi miri wangu wakazvimba wese maziso masari mukati kutange kuita kukumuka miri wese kudai zvadaro sisimeli ndakazoti
nhumbi yapa 8 mwe musi ndamuka ndina kurara ndiri kurwadziwa ndairara ndakaita kunge munhu akatarisa pasi kudai so ndakaita kusimudza makumbo kudai ndokutoti hope dziuye ndakasadaro ndasungarara ndopamwe musi ndakadai vakanda ndiende kuhospital ndaenda kuhospital kumeni ndopandakanzi bp yenyu yakakwirisa museo ndoka yakabatwa ndakanga ndatoendawo before sandaenda kuhospital ndakatanga ndaenda kumasowe naenda kumasowe ndopandakazozwa nzi amai akagadzirwa akati kapakunda tinotenda mwa nekuti nhumbi yakagadzirwa yakagadzirwa kare manga makagara henyu kumai asi zvamakatakura zvakadini zvakareba kune mwana wamakatakura ukamubata totenda Mwari ndobva vandipa munamato saka munamato vandofunga vakatonodena zvazvakatorara sisimeli manhero acho handina kurara ndakarwa makuseni acho ndoko ndakabva mukabva ndaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndobva ndabatwa kuchipatara zvanzi mwana uyu akasatoitwa kwiza nhasi tiri kurasikirwa amai nechini nemwana beta 1 afe 1 aite sei mwana asare ndaenda kuhospital paya ndopandakabva nonzi kumarondera hospital zvanzi blood group renyu harisi kuwanika pano pahospital handei kuharare hospital ndaendeswa kuharare hospital sisimeni ndangosvika pandagadzikwa pambedha kana ndizoti emergency yacho yairevei handina kutomboziva because ndakangosvika pandagadzikwa pambedha zvanzi blood group ravo rikushayikwa because zvava zvakunzi ndiitwe SIS zvanzi mumiri make magara hamutorina ropa saka zvamusina ropa kuti timuite nhingirikeni SIS anogona kutadza kumuka saka mangwana acho makuseni ndopandakatozonzi ngaachinjuswa ndobva ndazonyuswa mangwana wacho apa kuinjuswa kwacho zvakanetsa sesimendi mapiritsi acho aisadairi ndakainjuswa ndofunga 5 times mapiritsi asingadairi ndobva mwana azobuda asi mwana akabuda akaita sei mwana akabuda akafa mwana abuda akafa zvokuyape ini ndisati mwana wangu asati atombofa sesimendi vaiuya kwandandiri kumarondera kwandandiri vachindiudza kuti uda kushandisira nechiuno iye inga munin'ina wako ane yake nhumbu wanasi asi kumbonetsa ivavo mai avo ndikati atone nhumbu munin'ina wangu inini uyu munin'ina mwana wamainini wangu angatone nhumbu atorina yake nhumbu asa angatone yakewo nhumbu zvanzi ane yake nhumbu asi haasi kumbonetsa wani yanga iri yani inini manje inini papa handichaziva because munin'ina wangu akazotizira mukomana ani muri kunzwa saka sisimeli chakaitika ndechekuti inini kuzofamba kwandakaita ndabva kuchipatara ndopandakazobva kuti murume uyu ndozvaanoita zvese zvamuri kuti ane mari anetidzi hadzisi mari dziri mari dzakanaka pakasafa mwana panofa mukadzi ndozvaanodorunhu hwake ende kuchengetwa unongochengetwa zveshuwa sisimeli zvitochipirwa but mwana wako wokutanga anofanira kufa kana kuti iwe wako kumubva wafa animokona saka inini mwana ndiyakabva aenda ndobva ndasara inini ndiri kunzwa vakatanga kuti munhu ane nhumbuka ndofunga ichitori kuma1 month chaiko yemwana iyeye akangozva kuti ane nhumbu ndofunga akabva kuti ndine nhumbu iwo ndobva watoyapa wanga wasina kana secret ndobva watoyabva wandiudza kuti kana munin'ina wako atori nenhumbu wani zvedare ndakanga ndakuzvigarira kwangu ndega ndarwara kudaro nyumba mandakavaudza ndikati mama ndarwara ndasununguka mwana asi mwana aita sei ashayika vakauya zveshuwa vakandiona but kuwirirana chepapa sisina vakangoyabva wandiona zvemaminitsi ndobva wadzokera mwana wavo ndobva atizirawo kune mumwe mukomana ndobva aenda kwaakatonoroorwawo ewo sisimeli kutaura kuno kwatiri kuita munin'ina wangu akashayika iye akatizira kune mumwe murume uyu mati iye akatizira kune mumwe murume uyu handichazoti nhumbi yange iri yababa here kana kusetsanangura sekutaura kwadzaindiita kuti anogona kutora murume anogona kutora mwana kana kuti anogona kutora mukadzi chakaitika pa ndechekuti chaitika pa ndechekuti murume uyu aichengetedza mukadzi wake kumba saka anotsvaga vakadzi vanoita magirlfriend vekunze ndo vaanoshandisa zvamakaita izvi ndo vaanosacrifice ivavo saka paina handichaziva munin'ina wangu kuti nhumbu yakanga iri yemurume wake here kana kuti yakanga iri yababa ini papa handichaziva sisimeli because akangoti kusununguka mwana ati bashai mwana akasara mwana akasara mwana uyu akura sei
izvo kunyaya iri freshi tori fresh sismeni yakaitika ndakazoti pandakamusiya inini pandakapa zvakaitika izvozvo inini pandakagadzisawo zvinhu zvangu ndakabva ndangodzoka kuno basa kwangu kana kuudza munhu wandandasiya pabasa kuti achi inini ndakudzoka basa yakaitika rini nyaya yakaitika mai mhanje sismeni hey yeah hey sorry kola saka murume aripi izvozvi kola murume aripi izvozvo ariko kwarere ikoko inini hangu andazombira ndakataura naye ndakabva ndatongorongedza zvinhu zvangu ndobva ndatongosiyana nazvo hey sorry kola sorry kola sorry shuwa mobetrewa nemunin'ina wenyu mapedza mourayigwa mwana mapedza munin'ina uya zveozofa chero chinzi mama venganasi you didn't wish death upon your young sister nditi hakuna zvakadaro sisimeli handingambosvire munhu kufa saka mai vari kuti kudi izvozvi vaya hapana inini zvashaika munin'ina wangu namama asati aonana face to face bhosi tiri kure nekure hamuna kuenda kumariro handina kuenda kumariro komadingotaura sare murume uyu kola mungoexposa inyu nokuti vakadzi vakwanda achawira muzvinhu zvakadai machitaura inyu kuti murume uyu ndiani nokuti vakadzi vakwanda achawira muzvinhu izvi kola murume ushu sezvo achitotenga magurosari kudai vakadzi ava vanoda zvinhu vachandowira mumurume vasingazivi at least kutoudzana pano semasisters kuti anyway kune bora ngoma roinhingi uko rakanyaya imaiwa guys moziva kuti nhingi mukamona asvika pamwe pane atodana naye pano so asingazivi sismendi because munhu wacho sismendi kuti ndimutaure munhu wacho anonetsa because vanhu vakadaro vemutemo ava saka ndotya kuzoyeva kose nemhu zvayo varimo muukuru sismendi vanotozikanwa zisingaita amwarari vanotozikanwa zvekutodaro ndozi ndo varidzayo pakaipa maiti yenyu munyamasikana meno sori yako kana uripo udanana nababa ava sori yako hatichazi kuti baba cho ndavapi kana uripo udana nemurume womunhu kuharare ukoko anotenga magurosari stereki ndiye kana une murume anotenga magurosari stereki kuharare uko uchirojegwa ndiye ibva watosiya handi mazviwa anotenga handi kutaura zvemufirimu ba unotonhonga chaunoda kusvika kana ukada maporiji ameno mangani maserevhiti ayo aya hazvitarise kana ukada mafuta anonhuhwirirano kana ukada pefumi inodhura sei hazvitarisi hey handi mazviwaka unodya vekudlava mazviwa vekudlava kunopusa maturoli kwatm uko kune murume uri kutenga kuharare uko zvisingaiti achinonojera vanhu kushe uko garai muri careful kana unaye wakadaro ari womunhu achiti ndoinda ndiye wemutemo ari munhu wemutemo akangodaro kumusoro uku wemutemo uko ndiye munhu ochakutaugwa iyeye aiwa vane mari dzavo kana vana vako unenge uinawo sapoti anomborwadzingwa nawo anovachengeta zvekutodaro hey pakaipa ende hama dzako dzigopinzwa mabasa simeli vanhu vagoshanda saka mabasa vanhu vanenge vachipinzwa kupi mwarari imomo sesimeli kambani mwarari imomo pai tatotaura anobva azikanwa sesimeli anozikanwa zisingaiti ndingatozopinda bhizi kana une hama yako yakapinzwa kubasa nemunhu anokutengera magurosari stereki ndiye hey usakungoti zvinozopera zvakanaka zvipere zvakanaka right mazvinzwira madzimai aprotektawo upenyu hwake hanti you never know kuti zvinozofambawo sei ari kutyawo kuti ramangwana nari powerful ava kurana harare kukunonetsa denda ndirini sister ndaitaura zvangu chinozongoya chinondiona kuSouth Africa kuna nondionepi akauya kuno South Africa nomudhurisa garo iroro nepfuti zvinovatya havo kola handiti maona asi denda ndirini ndaimutaura ndaimutaura straight but kola vatya zvavo. Thank you very much kola nekushare nyaya yenyu inorwadza kudai. Sorry yenyu nekurasikirwa nemwana nemunin'ina wenyu mufunge. Sorry yenyu. Zvakaoma sisimeli, thank you. Zvakaoma, sorry munin'ina. Shame. Yeah. Zvakaoma. Aruma.
mbukucha idzi zvakaoma kuti zvino tochema idi mweya yavanhu vakafa ndena ndini murume ndaimutaura ini harina ndini murume ndayanzo kumubvumura zvakasimba because anomaona because hey pakaipa right guys varipo here vamwe varikuda kufona tinzwe guys kana topezedu life guys ende mandichovha moza ndabika mafuta amaodha evanhu akatopera ndatongosara kupeka ndabika mafuta evanhu ndikatopedza ndatongosara kupeka chete mamwe ndatopeka ndapedza ndabika odha dzavanhu ndapedza ndinemi palife right pane here umwe arikuda kufona guys tichingopedzisa ndibve ndachingopekera palife pane umwe here rebika mafuta angu akatopera so tichitovinemi palife pano nasi pane umwe here guys pane vamwe here varikuda kutaura nyaya yavo kana vakambohurawo vari kuhurawo vari pavarume vari kuhura vari pavarume tingangoenda pasina hwana afona Ruru Jones ariko ku UK ikoko kune maagents anotengesera ku UK yoko ko vari kuhurawo vari pavarume kufonaiwo kumbotudza tiri vanasisi venyu tiri vamwe venyu isu we are your people vari kuhura vari pavarume please fonaiwo tiwe kuti zviri kufamba sei muri kuyatsota chigame chipi zviri kumbofamba sei vari kuhura tiudzewo muri pavarume kokwaino airtime yei Olivia handisi kufona newhatsapp here Olivia unofona newhatsapp airtime yeizvi unofona newhatsapp kuti airtime mavhota here guys nasi mambovhota guys mambovhota here nasi ndivhotereiwo indai munovhota guys tichipinda pane tichimirira mumwe wachifona mukangovhota chete nditogara rimwe awa pano ndai movhota mungangoenda kunovhota chete mavhoti akangokwana chete kana 150 votes chete ndotorigara rimwe awa ruru oziya whatsapp ndokupa mungangoenda kunovhota guys nditogara rimwe awa ndiripo panapa anomaona mavhota here guys did you vote vhota yekasikana go and vote 103 SMS 103 to 37304 37304 hanzi we vote 10 times a day serious here faro sipo hanzi ndavota mavhota here nguva itira musina mbokanda mascreenshots kuti ndione mucomments kuti mascreenshots tavhota guys ndirimo mutop 10 guys ndini muzimbabwe chimuzimbabwe wani chine nharo chiwani chigogo chine nharo wani chigogirani wani chimuchembere chine swagi chasara chirimo mutop 10 mumasouth africans imomo mumamonya imomo ndirimo guys vhota iwoka guys kana usinawo vari kunze vakorit kwaita vari kufona kana usingakwanisi kuvhota tumira airtime tipo munhu avhote hallo kola pabetrayal Hello, SIS MELLY makadiko. Tiri right muri sei kola? Aiwa tiri right zvedu. Makabetrewa here mama kungodaro so. Varume vanohura vaSIS MELLY. Yangu yakada kutoredzana yakatambwa kola vasi pekutanga taronana nemurume wangu zvakanaka. Woi imakabetrewa nemurume wenyu? Yeah. Tatichitaura ndudzi vakabetrewa neShamwari yekuvarume tanga tichaunza mangwana betrayed by varume mangwana ndanichauya nayo betrayed by husbands saka mungutaura yehama yemurume siyai toida mangwana yemurume tikuida mangwana yemurume tikuida saka taura yehamai musiyai ningi yehama ndaigara nemunin'ina wangu SIS MELLY saka zvakazoitika ndezvekuti kuti ndisvike pane uwirigani kuti gaga saka pane mumwe mukadzi aigarawo kunzvimbo yaigarawo muharare imomo padana nemurume wangu murume wakakanga ari kunze kwenyika kudaro ndopandikati inini ndaga ndichienda ndobva ndasikoru munzeve nevanhu ndikati regai ndichiita sei ndichienda kunogarira kuharare uku ndibve kumusha ndagara kumusha ndaenda kuharare kuwe nyambo munin'ina wangu handida kuziva kuti ari kutochivochi murume wangu achiva murume wangu kudaro ndiri kuti ndiri kugarira amai ava vanetsa nemurume wangu uku munin'ina wangu atotorochi
ndobva azoti kubva azoudza vanhu zvikanzi ine hachadi kugara mumushanda ada kunanogara kupi kukunda uda kudzokera kumba kuna amai ndobva atodzokera nyamba atore nhumbu but nhumbu iyi kumadhena kusati kwaendwa because takuzonzwa nhumbu iyi yakanga ine vanhu vaviri murume wangu kana kuti vamwe baba kumaraini kwedu saka aenda kuya munoziva kuti unorwadzwa ukaputika munhu anokupandukira kunyange yakave mwana wamai ako anokupandukira kana ada murume SIS MELLY but zvinoita Mwari vakazoripiswa zvavakaripiswa izvozvo vakadii azoroorwa shiri nemurire wayo hairege akazochiroorwa futi nemumwe murume aroorwa remumwe murume kudaro ndobva azosiya murume uyu ndobva achizoenda kunodanana nemurume wehama kwakusiya murume wake uye akanga amuroora kwakuenda kunotora murume futi wehama kwakunodhumanisa zvekuti akomana kunze ukuka kwakaoma hama neShamwari vanhu vaviri ava utamba uchiziva uchipe mangwana unoziva ndakazosvikira pakubatwa BP izvo ndizotonwa mapiritsi eBP nekuda kwehama kuShamwari uku hatitauri ende kana uchinzi wakagara nemurume anohuraka don't share nyaya dzako gara nadzo muhana mako it's better ufe nadzo because the moment yaunoti uda kusheya uchiudza mumwe munhu iye anenge achitocheva murume wako kuti uyu murume wayo anenge ane tusenzi twake saka zvaanotodzihurereka titojambirawo titowana titowanawo mari saka zvemudzimba izvi SIS MELLY ndinofarira hangu chirongwa chenyu chamunoita dzimwe nguva chinondisimbisa paunenge wamboremerwa paye unenge uchingoti Mwari ndibatsirei ndizvozvo aiwa ndinotenda mama mangwana tichauya nevarume muchahwiririra mangwana mutopa muchachema netariro munenge muchichema netariro mangwana guys munenge muchichema netariro handitika muchiti at least avisini ndoga yangu inenge iri nani yavava inenge iri wese muchichema netariro mangwana nokuti varume ava can betray maimwana can betray but tinoda kuzotaura mangwana after they have betrayed us what should we do? What are we supposed to do? Toramba tichigamuchira mabetrayal here kana kuti we level up and change the gears. Tinekanzi vema 6 pack zako leo iya ine kuti 6 pack panya kubetray izvo zvisecret socks izvo zviya zvigunduru zvatichataura zvematumbu izvi zvinoto kutodarika vema 6 pack kutodarika vema 6 pack zvezvitumbu izvi SIS MELLY murume hane kuti akanyangara murume akanyangara anogona kukuitira zvinhu shiripiti rekuti ukamira pochimuona chiti chimupanzizhe chichidiwa nenyaya yekuti chinenge chine mari anozorora ende varume vanhu they take advantage yekuti dzimwe dzenguva background yako unenge wakakura pamwe usina baba usina chii saka andoziva kuti netumari twondinatwo hapana kunomboenda amai ako but inini ndinotenda shortage yevarume iriko ndefunga nhamba yangu kana maiona kwandiri ndakazoiswa chati ndokusikushanda but guess what ndakatonozvitengerawo imba yangu gore rino kusinga makagona tototenda nazvo zvokuti kunyange ndakadonha neBP pano hapana achandida ndinongoenda ndinogonyawo mukatumba kangu ika vanenge vakatoshata vanenge vari wesi kutohura maimwana ndozvandotoona ini varume vakatoshata vari wesi kuhura ndozvandotonyazotoona because unenge watoti chakashata akashata uyu ndewangu ndega ndozvanenge uchitozvidza ndewangu ndega anodiwa nani ndozvitori wesi zvanhu zvakashata izvozvizvi handimaona ndozvitori wesi zvirume izvo zvakaipa izvozvi takaipedzera varume akangoda kungoita kanenge kamari so ndoka anoshandisa ika plus mazano neshortage iriko vakomaka haimbori nyaya yekuti mari kune zvisinawo kana mari maimwana mukadzi ari kutochengeta varume vavo kuchitora maimwana kuchigezesa maimwana kutoti ndechangu kudochichengeta iriwe vashoma manje kudaro vashoma ukaona mukadzi achida kudyiwa stereki ndovaive vanenge vakaperevera kana kuti akambotamba pamujaivhi chichi akunyatsochitsvaga murume anomuroora ndiye munhu anodyiwa kwete kuti mukadzi ari nomawafa akadyiwa zvisvo zvakaita kuti sezvakaita senge sezvakaita inini handidyiwe zvokumhanya ende handite kana ndakatonzi hamuburitsi
izvozvo kana ndikatonzi ndamuka nditonzi ndarambuka handipe ndakadyiwa nemunhu handiite because ndakaona kuti hapana benefit yandinowana pamusoro pemunhu anonzi murume. ya kana musingadliwi muri right kora because iwo vanodliwa kushoko vanodliwa inini handidyiwi ini handitombodyiwi kana aiwa muri right kana makadaro pamwe kunyaya kungotiwo ndiri munhu akangopinda mumba nekuroorwa handinambobvira ndabuda asi nepfungwa dzangu handikungoti ndingati ndichishanda ndena nokupa mumwe munhu mari yangu handiite izvozvo. munenge mabhilivhisiwa koma munenge mabhilivhisiwa munenge marumwa pasi mukange mananzva pasi petsoka apa kola makambonanzva pasi petsoka here mukananzva muhakwawo munomupai zvinobva zvandipa chii kana ndananzwa kana SIS MELLY kumobva makamanhingirira mabhandi ndo bribe yacho kuvakadzi tinobhuta handi tinojitiwa zvinhu zvidiki-diki zinangana nebasa rese mananzva pasi petsoka apa mai mwana matekenyedzewa munomupai kuti mira bhebi ndinokora nemusoteni ndokora ndikukupa uda mari ndiko tomubvudza unoda mari mu28 years ndiri mumarriage ndadzidza zvinhu zvakawandisa zvakawanda. aiwa maita basa aiwa ndinotenda mukoma wangu. Thank you very much. Thank you. Okay. Right. Anzina mukoma wangu ina handidliwa handibati ndimukire kubasa kupa munhu mari yandoshandira mashifts handiti izvozvo. Vari right mukoma wangu rambai makatsvanya rambai makatsika. Kune vanhu vakatomirira kudla vanhu paFacebook ipapapa. Mangwana tinenge chida kuona kuti vari kudla vanhu paFacebook. Kune vanhu vari kuita basa rekudla vanhu paFacebook apa vanhu varume vachimirira kudla vanhu paFacebook kutsvaga vakadzi vane mari vachitageta vakadzi vane mari. Tichakufumurai one day. Tichauya nelive yenyu tichitaura kuti ningi techingoti musiwo onyora mucomment section. Munhu nyora mucomment section wakambodliwa nyora mucomment section. Munhu achingonyora munhu wake awanozati anodla vanhu mucomment section. Ya zvichingenda zvakadaro nokuti kune vamwe shoko vari kutobudirira nokuti havataugwi asi vachidya vanhu asi tichitoziva hedu kuti varipo vari kudya vanhu mari dzavo mudzi vanenge vachishandira uko kumashifts. Hazvisi right. Hazvisi right. Right. Anzi makamudyisa murume wenyu makamudyisa murume wenyu vanenge vasina kumbomudyisa shumbresi vanenge vasina tombomudyisa kani vanenge vasina kumbomudyisa ufunge vanenge vasina kumbomudyisa. Right, kana pasina munhu ari kufona guys indakuinda antika I'm going now at least ndapedza kutopeka nemafuta angu ese guys ndatosara kungotumira chete kutoisa mapepa ndo mandasosara kuita finish packing. Yes hama nditandadzawo ina madiaries asiwo zvechimboendayo zvemunovhota chindayo guys mbovhotaiwo musati mavata guys munhu nemunhu akangoti mavhota ake 30 bho zvekuti guys kana 10 nimaonera takaita vari musa ipapapa pangonovhota 10 muchinokanda mavhota enyu 10 zvatoita guys zvinenge zvatoita 10 mavhotsi handiti maona ndai movhota 10 ngovhona ka 10 pongonoisa SMS yako 103 handitika panamba dzinoti 37304 wodzoka handitika unovhota futi uchingodaro handimaona zvinenge zvichitofaya handitika right saka vari kubotswana hands done. Thank you, Ethel. Thank you, my sister. Thank you. Wavotangani. Ethel, wavotangani. How many did you vote? How many votes did you put? Why some votes mangani? Why some votes mangani, Ethel? Variku nikikiri variku Botswana. Yatibatana ni Saturday. Anditika Botswana Saturday. Botswana Saturday. Asimangwana. Tuwe na ye kubetri wani varumechi. Anditika. Yesi tari musipa. How are you? Long time. Tari muningina wangu zvoda zvoto ndinza kuti sei asina chitongoti Jesu adi kwake sei asina top fan badge pano ndinomona ne top fan badge kumaraini achitaura kuti ningi ndinomuda zvisingaiti but pasisi vake handimbooni top fan badge handimbomuona sisi wangu ndoda zvisingaiti zvoto ndinesa kungoti Jesu agamuchigwa kumaraini haana mbogamuchigwa kumaraini kwake kwaakakurira haana asiningina wangu chai right mangwana itai mvenge pamwe tinganonga Hansi, can you please help me in number zivanhu vari kuda free transport to Zimu? Une free transport ikei? Paita nyaya yakanaka fanapo. Uya panoti kuEd. Hauna nikikiri manje. Uri kuenda kuZimu rini na ikei dzeka? Uri kuenda kuZimu rini? Nani? Hello Kola. SIS MELLY muri. Mushe muri sei.
right. Panyaya yekudyiwa kai ndoda kungopa advice kune vamwe. Vanobati chii masiziva hayo ari kuita basa. Chii masiziva? Aita sei? Ane masodzi ari kutengesa, ukangotenga chete trust me the answer ka handizi kuti mukadzi weyo ari kubva nepi chaizvo Mwari vari kumushandisa. Inini ndaimbosangana nazvo zvekutombodyiwa izvo but after using her salt handiri kunyepa. Saka Kola maikuzotudza kuti masouls ari kuita kuti musadliwe? Aiwa anoshanda SIS MELLY. Saka salt inoshanda kuti musadliwe here mainini? Inoshanda kuti musadyiwe. Kola Kola salt ma-salts aya ndeora just to remove mweya yakaipa bad vibes. Kola hazvinei nokudliwa. Kola kudliwa munongodliwa mune masalts enyu 10 kg zvemasalt kana rauya shurugu munodliwa mukazvirega. Masalts ndeyekubvisa bad ora chete. Saka muri kuti vanhu vanodliwa vanenge vane bad ora here? Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna nurse chaiye edoctor anenge asina kana ora, anenge apinda murudo. Kunonzi kupinda murudo, hazvinei neora izvozvo. Pane kuzopinda nerong person. Munhu anenge aiwa, munhu wese ane munhu wake. Handika kana asati aona ushuru hwemunhu wake hapana anobhiliva kuti ndakapinda nemunhu ari wrong. Mugare makaziva izvozvo. Kana asati aona chinhu chiri wrong handika pamunhu wake, chero mukamuudza sei imimi kuti no munhu wako uyu haasi kuita, handika haadi kuzvinzwa. Saka hapana chinonzi masalts azobvisa mhepo kana kazodii. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kola akadzidza pamasalts ndechekuti ukamashandisa handitika anokuita kuti akuratidze the right person. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kola ndaramba, hakuna zvinhu zvakadaro kuti salt inokutaridza the right person. Kola inini ndinotori muhasla mukuru, ndinotengesa zvisingaiti. Ilanguage yekutengesa iya maya kuzomaketa handiti business rachipo pano. Ini ndakupinduraiwo zvandokupinduraiwo, handisi kucrasha business remunhu, but ndiri kupinduraiwo chokwadi. Handiti maona nokuti hakuna salt rinokutaridza anything. Hakuna salt inokutaridza anything. Salt kuti kwahe uyu ndiye azodai ndiye chai. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna. Kumaketa SIS MELLY handisi kumaketa, handina business randinoita but ndakatongomatengawo and then after using them ndakona kuti Kola manga magara nguva yenyu yekuti musangana nemunhu wenyu yanga yakwana wamakasangana naye period. That was a coincidence. Kola, do you believe in coincidence? Ndizviriko. Hakuna salt yakakuitai kuti ikuunzirei murume. Hakuna salt yakakuitai kuti ikutaridzei murume chai. Those are just salts. Kola mangori masalt anobvisa mweya, anongobvisa bad ora chete. Haina kundiratidza munhu chaiye SIS MELLY. Yakakutaridza chii? Shandisa inokuita kuti iprune vanhu vasina basa newe mulife mevanhu Kola mwarave newe. Kola mwarave newe. Yazviwaka alright, don't worry, mazviwa vakonde. Kana ndakuya nemasalt ndikutengesera madiaries ndatenga masalt. Wona ikola nemasalt anhikikiri achi masiziva. Kola vakapurunigwa vanhu vari wrong mukati mopenyu hwavo, vanhu vakadai. Kana munhu ari wrong mukati mopenyu hwako achita makuhwa unenge uchimuchengetera chii? Handiti you prune the person. Kuna zvakadaro. Kola good marketing though. Good marketing mauya imchi market yenyu chipo maita zvakanaka, muchimaketa chiedza maita zvakanaka chose. Chiedza kungoti munhu andoda ndosanda kuregai muchitaura. Chiedza munhu andofarira hangwana, munhu andofarira. Masalts kai paita masalts masalts achiedza ko anobvisa maoras. Ari pachiye kwanda kundanotenga chindaimotenga. Ndofunga muri agent here Kola. Abva adona. Ndofunga agent ari kutengesawo. Ndofunga saka nanchida kuti ndimumakete angauya hake nestrategy yakanaka chose yekuda kumaketa chipo chii masiziva. Uye bodo veduwe ndisaka ndichauya nemasalts ndokutengeserai masalts. Kwai abvisa vanhu vakaipa mukati moupenyu. Masalts waKola anodzinga vanhu vakaipa. Vanhu vakaipa vanodzingwa newe wega neunhu wakana wazviudzwa kuti uyu munhu akaipa, this person is not good for me. Unodzinga munhu, you avoid the person, you stay away from the person, period. Ndokudzinga kwaunoita. Hakuna salt inodzinga munhu. Tinomaketa vedu pa business marketing mukatona tichimaketa
handitika munhu wese anomaketa anenge achida kutengesa product yake. Handi muri kunzwa unongoda kuti product yako itengwe umakete product yako handiti mazviona ehe tinotomaketa maproducts andimona izvo ndinotobika mafuta angu guys ndinotobika mafuta angu chaiko chaiko ende inini ndotokuzai kuti ndine maclients chaiwo arimo anotenga andakatanga nogore rakapera chaiwo nanhasi handika vane skin yekuti mukavaona munoti munozona mafuta SIS ko sei SIS skin yavo isina kudaro handimoona because yangu skin inotesta mafuta ese guys ese yangopinda ndinetori ndine ebook remarecipes guys saka recipe yese inenge yangoti ndinotodai ndombodai handimoona ndombotsviririra ndombotora nguva nchibvisa ndotanga futi ndodai handimoona ndozva plus skin dzevana dzifanani umwe kungodai so mai mwana mukaka mukabvunza vanhu vangu vanokudzai vazhinji vanozona mafuta angu varimo handimoona skin hadzifanani handimoona umwe anobva atonaka zvekutonakira tuwi ndobva tatouya dzimwe ndakauya ndakatoreacta umwe anobva atoreacta tobva tati haasiriwa ngatitrai mamwe aya asiriwa tichidaro ngatitrai mamwe tichidaro handiti mashona skin dzinotosiyana inonzi marketing inenge ichitoitika imarketing yanga achiita good marketing though yanga achiita tibvera totumira munhu wemafuta yake aripi titoisa mumapepa yainti mafuta iwayo right guys kana mukauya kuwhatsapp guys kana mauya kuwhatsapp paya muchiti ndauya nenyaya yangu kunonzi kumessenger muchiti ndauya nenyaya yangu guys musambombomira zvokuti hello can we talk, can I know more about you, do this ke what pinda mudariro nenyaya yako uchingosvika nenyaya yako straight. Let's go straight to business guys. Zvekusora ndimbozotanga kutsvagana nekuti timboita nyaya mameseji anenge akawanda andimoona anenge akawanda mameseji timbotanga kuita nyaya yako meseji yako yatigozodii guys please andizowani nguva andimoona andizowani nguva andizowani nguva andimoona chingota straight to the point simeli ndauya ndine nyaya yangu handi nyaya yangu yakamira yakadai umwe ambva takatotaura nyaya andika can I know more about you SIS MELLY this nyaya dzichona dzibva dzakautoreba kutoona izo kuti naye vakomana mumwana wakomana pakamira pari boyeri apa boyeri manje andimoona boyeri manje right kwanzi paita masalts guys kwachiuko go and buy salts kwachi anditika go and buy salts kwachi right Botswana people yes I'm going to say can I know more about you yototanga conversation yekuti unoti nai Mwari ko zviri kufamba sei mona utosha kuti zviri kufamba sei right azaswera maswera SIS MELLY awandaswera zvangu right saka vanhu Botswana people ngatisanganei nemusweni guys Durban Haiti muswa10 Durban Haiti Botswana tienge tiriti chinenge tiriti Saturday naika right so guys nzaiwo vanhu vafollowe Lady P Nyams right hanzi na Lady P Nyams SIS MELLY can you please help me number hamba hanzi number dzani dzevanhu varikupa free transport kuzim okay handina number dzevanhu varikupa free transport kuzimini handina vanhu vaya dhudhula hakuchisina akasa ichatora vanhu saka iko zvinezvi ndofunga program yavo vakamira anoona akusisina akuna vanhu vari kuendesa mahara right guys musaenda timbonzwa nyaya ichi toda kumbonzwa nyaya muzati foni yangu yakafuriza guys mirai pedza timbonzwa nyaya yambuya vaya ndakanga mataura nyaya yambuya ningikiri right kana foni ningikiri avero nyaya yambuya nikwi iwayo
nyaya yambuya nekumirai iri kukreta shipment yemunhu pana patichitaura nyaya yambuya nekumirai mbuya migrant mirai ndatokangamwa right chiwai nyaya iyi iwai nyaya iyi handika iwai nyaya iyi tiwe morning iyo iri kubuda yekuti grant was on the wanted list chichichi iyo musaitedzeri ndeyekunyepa iyo wait until taenda kumapurisa yazobuda report itori right from closest family tinova isusu hama dzake grant haana kumbouraya munin'ina wake brother yake yakafa breg akafa kureripizha uyu grant angakasobva kudhara kuuk pakazosara pachifa munin'ina wake akafira kuuk grant atokuno kudhara saka izvo zvokuti sekuru vakarohwa nebp vakafa nestroke sekurate vakaita stroke 1992 sekuru vakaita stroke 1992 saka all along vaifamba one side vaifamba necrash sometimes vaifamba newheelchair and then sekuru vairwara sekuru kurwara cheko vairwara 2021 we went tichinoona sekuru mirai ndikutangirei pekutanga pakatanga kushaika 2018 pakashaika sekuru vangu ini vanobereka baba vangu because masiblings sorry guys mirai phone indaseva something so mirai ndikushandisira imwe phone ndaseva something pafoni ishi handikuda kuadd kuningirira handikuda kuningira mirai ndikushandisira iti other phone panyaya iyoyi mirai ndikushandisira ifoni sorry munyatsoteerera guys munyatsoteerera history yambuya nhikwi handiti munyatsonzwa history yese yambuya nhikwi munzwe history yese yambuya nhikwi handitika munzwe history yambuya nhikwi mukutigoti havasirivo here matoxic mothers ava handitiwo here matoxic mothers aya awa ndo history yambuya nhikwi sorry yakutotangidza panyuwani sorry morning sorry iyo iri kubuda yekuti grant was on the wanted list chichichi iyo musaitedzeri ndeyekunyepa iyo wait until taenda kumapurisa yazobuda report itori right from closest family tinova isusu hama dzake grant haana kumbouraya munin'ina wake brother yake yakafa breg akafa kureripizha uyu grant angakasobva kudhara kuuk pakazosara pachifa munin'ina wake akafira kuuk grant atokuno kudhara saka izvo zvokuti sekuru vakarohwa nebp vakafa nestroke sekurate vakaita stroke 1992 sekuru vakaita stroke 1992 saka all along vaifamba one side vaifamba necrash sometimes vaifamba newheelchair and then sekuru vairwara sekuru kurwara cheko vairwara 2021 we went tichinoona sekuru mirai ndikutangirei pekutanga pakatanga kushaika 2018 pakashaika sekuru vangu ini vanobereka baba vangu because masiblings sekuru vanobereka baba vangu nasekuru ava vashaika vekuzengeza ndibudewo ava vashaika isecond from last born mumbamana sekuru vangu was third born mumba mavo saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha wavo because mumba mavo vangu vakazvarwa vaine musikana mumwe chete vaivateti vavo saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha murume wehanzvadzi yavo takaenda ikoko kuzengeza kuti tinotaurira sekuru kuti mukoma nemukwasha kusisina tikatora almost 2 hours
tichirova gate kuti vativhurire asi havana kukwanisa kuvhura because aiziva kuti munhu anokwanisa kuuya kuzotivhurira gate ndikoko since sekuru vakastroke. Tikaita zvekushedzera rufu nepajiraho kuti sekuru tati tive tichikuudza taishauta nendeveri sekuru tati tive tichikuudza kuti mukoma wako nemukwasha wako hakuchina vakashayika saka ndo vatiri kuenda kunovika. Asi apo ndaidedzera ndichiti sekuru kana uchizvinzwa kambaira uende paketen unobata keten tizvizive kuti urimo. Asi nyaya yekuti sekuru time iyoyo vanga vakutorwara isusu tisiri kuzviziva vakaenda kunowaridzirwa pabhedhi. Bhedhi yacho yanga iri kure nehwindo saka vanga vakawaridzirwa pasi pasaiti pebhedhi. Then we went kunoviga sekuru vangu inini vatadzoka asi tiri worried tichiti tinofanira kuenda tinotsvaga sekuru. Isu taitosuspecta kuti either vana vacho vakatochinja sekuru vakavatengera imba kana vana borodho kana kuti vakavaendesa kuhome kana kuti vakafa gogo vakanoviga sekuru vasina kutudza because sekuru vaivanzotaura kuti kana mukaramba mukarega kuya muchindiona ndichafa mukadzi yagondiviga musingazvizivi because gogo vanga vasingatodi munhu pamba pavo wanga usingasvii kuchipinda waitodedzera vakada musi vanenge vabvumawo kukuvhurira igeti movhura musi unenge vatiwo sekuru vasiya vasina kukirwa dho vaitseya netsvimbo yavo kusvika vasvika pagedhi motaura nepagedhi ivo sekuru vari mukati ivo vari kunze. Saka akasvika time yekuti sekuru akazosvika pakurwara zvokuti vangasakwanisi zvokuti vanouya kugedhi vachifamba asi kana vari mukati vakirwa dho vaikwanisa kuvhura keten nehwindo vodedzera muchitaura vokuudzai kuti gogo venyu vakaenda kuchechi ava ndiri mukati muno ndakakirwa tochitotaura zvopera zvakadaro toenda nokuti nini sekuru vangu baba vabangu vaigara bulawayo vaiti pavanouira pese vaiuya toenda ndovaperekedza kunoona munin'ina wavo. Saka tatisinei zvokuti tavhurirwa gedhi nagogo kana hatina taitotaura nasekuru vacho kana through the fence chedu chaitifaza nechekuti sekuru tavaona because gogo unhu wavo taiuziva. Saka isusu chataingochira nechekuti vachafa sekuru vagovigwa tisingazvizivi hatina kuziva kuti sekuru vachasvika pakufa vagoora that extent hatina kuiexpecta kuti ingaitike taingofungira kuti ivo vachangoviga murume wavo vega nekusada hama dzacho. Saka chaitika nechekuti takazoenda kurufu vanhu vatadzoka vatazoti tadzokera futi kunodaidzira sekuru havangavhuri dho tikati atodini toenda kumapurisa toenda kuzororo tinotsvaga kuti hapana munhu akanzi mashasha here akambovigwa panapa. Then ndo pakazoita covid then 2021 ndobva tadzokera apo hanzvadzi yavo ane murume akafa pamwe chete nasekuru vangu anga azofawo because tete avaigara kuuk ndobva tadzoka chiti handei tinovaudza futi vatarova gedhi tikatakuenda kumanext vanga vasingadi munhu anoenda kunext door titori busy kutaura kumanext door tozoonekwa gedhi ratovhurwa ndakutodaidzirwa nzi huyai vavhura tasvika papasi tagara pasi gogo makadini ndiri right vaive munhu wemarafu ko sekuru vari sei vari right ndaikumbira kuvaona zvikanzi vari right hazviti vari right hazviti isi gogo tiratidzei sekuru toda kuvaudza shoko rerufu takazvinzwa tikataiwa isu taida kutaura nasekuru kuti tivaudza kuti mukoma vakafa mukwasha akafa izvo zvanzvadzi yafa zvese zvari kuzvanzoziya vamwe vese takavanzwa kudadzira kwatakaita pajirawo tichiti sekuru mukoma vava vakazvinzwa kozi vanga varimo mumba vavazoona kuti indikati gogo handibvi panapa ndisina kuona sekuru. Saka inini time ndava ndine murume wangu nababa vangu namai vangu saka time vakanditi iwowe uya kuno vakadedza nezita rangu zvanzi uya kuno bva ndati ndisimuke ndiende kwavanga vari ndo pandaka saka inini tese takangofungira mwoyo kuti pamwe toda kunoratidzwa chitunhu toda kunoratidzwa chitunha chasekuru kana kuti toda kunoudzwa kunzi sekuru vafa ndakatoenda ndichitotya because paitotyisa pamba pavo vandinangisa kubedroom kwavo ndichitotya svike bedroom avo sekuru vakaradzikwa pasi sekuru havachagoni kufamba sekuru vari kurwara asi vaigona kutaura ndopandakati saka that time yatakadedzera sekuru vakatadza kukambaira kuti vanobata keten zvavaisiita kare kuti kana vakakirwa vaienda pahwindo ovhura hwindo votaura nesu its because sekuru vangu vari kure neketen asi kudedzera zvatakadedzera vakadini vakazvinzwa because vakatari ndakazvinzwa then sekuru vaida kuedza kutaura nemwana wavo baba vangu nesutu kuti pane zvavaida kuvaudza asi vaida kutaura nelanguage yekuti adzimai havanzwi saka adzimai angoramba chingotaurai zvatinonzwa kusvika sekuru hatina kwanisa kudini havana kwanisa kutaura mwana wavo zvavaida kuvaudza but sekuru muromo vaingogara vachiti kana mukasandiona munowana ndafa ndikavigwa garai muchiya kuzondiona. Then vakadaro tasiya sekuru vachirwara tese tatowariti tapiwa phone number yavo taiza kuvafonera mangwana the moment vakangoziva kuti tisu vatibhuloka
Kudai tazodzoka futi vari tichiona machimodzokera kuti arega ndinoona sekuru at least kana ndikangonzwa kunzi varipo handabasa chero ndikasavaona asi taidedzera tisingavhurirwe kusvika babangu vakazosimuka vakaenda kupolisi vakanoita police report vaita police report kuzengeza police station vakanzi endai kuSt Mary's vakaenda kuSt Mary's sekuru ukoko vakafonerwa vakaudzwa kuti ndine hama yenyu panapa iri zvikanzi hama yangu ani zvikanzi akadai ati angachida kuona sekuru zvikanzi adi kundifonera zvikanzi anogofona imi mugedha hamusi kudaira mafoni munokata zvikanzi vanofanira kuita appointment kana vachida kuuya kuzodini kuzoona vatoita rafu papaya saka patazodzokera futi tichedza kuti pamwe tikakumbira kuti polisi iedze kupfaza since tiri worried nemurwere watakasiya tikatoenda nemupurisa pamba pacho mupurisa akatenderera akaenda kuma next door akabvunzabvunzawo akatonzwa statement ataimudza inezvo akanzwa panext door zviri semufanana ndobva handidzokere futi kuSt Mary's munovaudza vanokwanisa kukupai taxi force inoya ichidini ichipfaza door uyu vakati isusu hazvisi masimba medu because imba ndeyavo vane right yekuita zvanoda neimba yavo endei kumaloya saka isusu tatitori muprocess yekuonona mahuman rights lawyers tikatosita maappointments tichiti tinodini tikwanise kurescue sekuru saka last week mugogo ava ndofunga sekuru vanga vatofa ndobva vafonera kumusha kuna sekuru vamwe vari kumusha cousin yasekuru avafa asi vanenge vachinzi cousin like havasi mugumburi mwechete saka mukoma asi vari cousin mukoma wavo handiti wekune imwewo imba ndokubva vafona akati uyai kunoko ava akati unogondifonera kuti ndiye kunoko uyu ninge ariko wani ikokoko lavhi kutaura baba vangu ini ariko wani ikokoko zvikanzi lavhi handisi kuda kuti ave kunoko because hama dzavo muno mumuharare tisu nasekuru wavo vakafonerwa but sekuru vakazoritaya vakaenda kumusha zvikanzi inini ndakasobva harare tenezako munhu atori ikokoko ndiye lavhi uyu mufonerei saka isusu isasi kuti nguva iyoyo sekukoko vanga vatoona kuti sekuru vafa ndobva vadini saka isusu takazomira kuti sekuru ngavauye kunoko vana vauya kunoko vanochiya kwandiri ndovaperekedza inini kuti atinoona zvashuwa kuti kumba uku sekuru vari right here then the next thing nezuro munin'ina wangu ondifonera onditi pafacebook mambo endere pafacebook ndikati handina zvikanzi zviri kupi sekuru wenyu kuzengeza vafa vakafa first saka zvakadaida ndopa akanditumira mapictures akascreenshota kufacebook kwake ndikati ndisekuru ndikati ndimamini kava zvikanzi hamungaona muchade ndopatakati ichi takatozvinzwa kuma10 kuma10 kwacho ndopatakabva tatosimuka bva tatonanga kupi kuzengeza kuyakuya kuma12 ndopatakazoya kuno tatopedzerwa mapurisa saka totogadzira kuti tiende saka zvese zviri kutaurwa izvo ka ifeki bamnina havafu vakasungwa because he never made at anyone isu tiripo hama dzavo kuvapupurira ende tiri kutorwadziwa nestate yatakavana vari patakavabuditsirwa muholding seo mupurisa ati moda kuvaona here munosiriswa ende we thought kuti maybe achatadza kuti ziva bamini pavakabuditsa kudai kwakutanga kuti nongedza mumwe nemumwe nezita rake vava ndimukoma ningi uyu mwana wavo ningi uyu mukadzi wavo uyu mwana wavo futi ava vatataenda navo avati ava ndivazivi kuratidza kuti kumedha chaichai hapatorina because munhu akabva kuuk anzi kudhara atonzi nemasisters acho tese hazvitoti tigare kuno kuchiendewo unodini unenge uri padhuze nababa namama kudhara uyu greg akazosara achifaka uyu asobva kare saka izvi zvepafacebook izvika dzitori nhema but anyway hakuna kujeri kwavanofira because isusu titoripo kuvamiririra mawitness hama dzavo because isusu patakamboenda ini ndikaenda ndina sekuru vangu 2017 sekuru vangu akazoisha 2017 takasvikapo mazuva acho ndo mamuri muna november yenguva inoi takasvikapo isusu vatatosvika tototaura nyaya zvaitikawo kunze mamiriro ekunze semunhu akanga asingabudi panze bamini vavai saka vakanzwa kubhoika nenyaya dzataingoramba achingotaura ndopo vakangoti budiri buda murumu mavo mavaigara vakakirwa watangofamba vachiti mutaure nyararai saka isusu nasekuru ndakabva tatya vatati sekuru vatotiti asambeni vatakabuda tichitotiza takutotya tanotirowa because aitonatsaoneka kuti munhu ka dzinenge dzatotacha mabvudzi zvaangakaita musoro but anga asina tsvina zvaaite izvi zvinezvi vane tsvina but time iyoyo anga asina tsvina iradza kuti munhu ari kugeza and musiling zvokugara musiling is either vakatopinda musiling hazvina nguva vapinda musiling vakatopinda musiling vachitiza nezuro kana kuti vaitotiza chitunha chavanga vaona chafa vakatereka ndogara hangu musiling otherwise zvokuti vaigara musiling aiwa idzodzo ndonhema because 2017 inini ndakataura navo bamudiki vangu inini
ndaendapo muna November ndikatovaona vakatotinyararidza nyaya yataitaura vakati tinyarare haiwa kuti 2017 pakabviswa mgari patakaenda mashure mecovid vanenge vanga vakarara mundani aiwa ndokuti patakavaona face tikatovanzwa vachitotaura 2017 papa but patakazodzokera ipavavo patakadzokera pane pati andandasiya patakadzokera pacovid tichizoona sekuru vakurwara iki ava wisasi pekuti ndivo kozi takasvika mumba muine munhu anga akarara pasofa munhu anga akarara pasofa uyu anga akafukidzwa magumbezi asaine bhutsu akafukidzwa magumbezi musoro zvese saka isusu padhore toilet yavo tichipinda paseji papa nestethoscope nemapirisi nebp machine chichichi zvairatidza kuti sekuru kunge mamwe nadhokta atakatadza kuzvinzwisisa saka semunhu gogo wanga asingadi vanhu kuti tibvunze zvakana zvepamba pavo isati tafambira kuona sekuru zvainetsa taizotodzingwa sekuru vacho tisati tavaona saka tese takaenda tichingozvibvunza saka ngakarara pasofa papa yandiani ndigranti tikati agrandi anogara akavharirwa murumu mava hamudi murumu grandi zvaiita kuti wanze kuti kune munhu ari kuyehovhasiya grandi ari pasofa vaitomuvharira mumba akavharira grandi kumashure kwokunge grandi aroora ivo nenyaya yekuti ndokunga vanga asingadi kuti mwana varorori vavadzinga mukadzi ndipo vakatanga vharira grandi asi grandi akatombonopfimba musikana kudzoko kwarusapo akatomuruda arambirwa mukadzi asingadiwe ubva yakataura baba vamwe akati baba mukoma yamutaura namai vadini vauramba mukadzi wangu ipapo angasobva kudhara kuuk pacho ndobva akauya baba ndobva aenda unotaura namai ndobva mukadzi apinda asi vakazomutsinga saka ndopakuzotanga kumuvharira manje kuti vokurorerei ndopakatangira nyaya saka visasati munhu watakaona ari pasofa ipapo akarara akafukidzwa magumbezi ndigrandi anga kuto hameno ivo ndo vanoziva zvezvaitika because isusu patakapinda tichiona munhu akarara takati ndisekuru patakati kuti aiwa sekuru havasiro munhu anga akareba sekuru havasi sekuru but taingova neti ambori ani uyu akararapa asi mupakanyika kuti mimi makapinda mukaende kukitchen isusu takabva tananga kukitchen asi munhu anga akarara kudaini saka ili zvokuti is a medhara haasi medhara zvikuru zvakutofamba kapafacebook bamimigranti vakachengetwa musini bhos vakauraya greg saka ndonyaya yacho saka ininiakafira ega kusina vamwe vava vasikana vakazofamba kuenda ikoko pana nekubhlara saka imimi mukaramba muchifolowa muchazonzwa maripoti isusu taakutaura vanhu vari close because hama dzavo tisu isusu muharare muno muchete ende tisu taivaona hakuna mumwe munhu aiva neaccess yekukozi vanhu vaiziva unhu hwagogo saka vanga vakutya kuenda saka isusu taiva nechivindi chongoti ai hama yedu hatingairasi tongoenda chero tikavaona sekuru tikataura navo vari mujiraho tikasavabata chero vakataura vari mumba tikangovaona kuti sekuru avo zvedu zvadini zvatinakira saka dzanyaya dzepafacebook idzo but otherwise granti tinotomunzwira kuti hameno zvake tikuona mai vake handiti mainzwaka nyaya yagoguvaya mainzwa handiti zveiva social media inotaura zvainoda mazvinzwa kasocial media inotaura zvinhu zvainoda handiti kwanza akauraya munhu akadini handi manzwa kakuti ari kutaugwa yanzi akafa kudhara grandi anamboraya munhu grandi akatombonyenga musikana mai vake vanga vasingadi ende grandi hama dzaizviziva kuti grandi uripo kwanzi grandi aigara akavharirwa mubedroom vanga vasingadi kuti grandi aonekwe handimaona social media inotaura zvainoda kwai wanga ari musiringi 12 years mbuya ava vanotonzi vanga vaneimba yakanaka zvisingaiti yanga vakavakirwa nevana vavo asi vana vavo vakapera kufa handimaona so ndisingazoziva kuti mbuya ndinhiku here kana kuti zviri kufamba sei hameno handimaona hatizoziviwo asi that is the version iri kubuda nehama chaidzo dzine first hand dziri kuti mirai hakuna grandi anosungwa nokuti sehama dzake tiripo tinoziva chokwadi handimaona iye grandi ushu handimaona saka ndo nyaya iripo asi pakangofa vana 2 handizivi vanacho vanga vangani naye maijf vanacho vangani ende mbuya vaindinazoti vane mamental health issues nokuti hanzi vaitogara upenyu hwakanaka vanga vanaona ari kunze kwenyika uko saka grandi uyu ndofunga akanga atombobva kuuk ikokoko ndokwaigara handimaona saka ndongagogo vanga vasingadi kuti
gift grand item card sezvo vanga vasingadi hama zvakare handimaona kunzwa kwataitapa vanga vasingadi hama saka pakaipa handimaona pakaipa saka handizivo guys ndonyaya iripo mastreet anobudisa nyaya dzekunyipa sometimes munozowa chokwadi from the horse's mouth sehama idzi dziri kutaura apa ifreshika iyi ndotikomba tatopai from the hama street kwete from social media handimaona not from social media right anzi wanisikana wani mukomana ndiwo vakafa musikana kakarorwa nemukomana anzi ndiwo vakafa handizoti kwasara vangani aiwa kwakafa 2 hamunoti kwasara kuchine vamwe here handizi kuti pana granda pachine umwe here handizivi pachine mumwe here handizivi so ndo nyaya yagogo iyo chirega tichingozowawo kuti gogo ava ndakatarisa inini gogo vanogona kusatoenda kana kujere nokuti vanogona kutonodeclarewa not mentally stable vomboiswawo uko kunogara maningikiriko vanhu vanogara nepfungwa vachichengetwa ikoko vachipiwa mapirisi kozi hazviitwe nemunhu normal izvi hazviitwe kwai kwasara grandi namesi saka mesi uripi mesi uri kupi saka mesi uri kupi aiwa tatikuigirei chaiyo kwete iye nhema yemastreet hama dzacho chaidzo ndatokanga makupakurirai hanimaona hanzi kune 2 vasikana vari kuuk yowe ende mbuyava vasikana vanonzwa kusei vachiona mbuya vavo vakaningirira mai vavo vachibatwa kudai vachidundurudzwa pasocial media naimi kudai vanonzwa sei yes Tavi, I'm coming this weekend tomorrow manheru nenditoriko kubotswana kwenyu mangwana manheru masikati nendiko so if you want to see me Saturday Maxen, let's make a date team Botswana Saturday Maxen, let's make a date team Botswana Gabs, let's make a date ndimonoziva kuti tiende ndimonoziva kundiendesa kuti tienda papi anditi ndimonoziva kuti tiende kundiendesa kuti moini toenda papi tichingotaura paWhatsApp ipapo tichingobatana paWhatsApp ndopade tichingobatana anditi paWhatsApp ndopade tichingobatana ipapo right anzi kugowani kwakachengeta nzara dzagrandi padzakachekwa anditi padzakachekwa nditakatokwa akagerwa vhudzi akachekwa nzara tofunga vakapiwa kanzara nevhudzi zvemwana wavo ipapo hanimaona but zvakaitirwa police station cash hatingati ndezveuroyi because nzara nevhudzi zvakanochekerwa police station social media inodhiwa kutaura zvainoda chimirai tigozonzwa first hand information ibva kuhama nokusocial media izvo zvingada kutotanga kutonyora kuti gogo vaiva yakwanzi wawanikwa wakafa mangwana initofuma yakatozara kuti gogo vaya kwaibva wawanikwa wakatofira museu hanimaona zvozobuda kuti kunyepa hanimaona that's social media for you guys anditika right saka ndakuida simboendaiwo munovhota guys chimboendaiwo munovhota imboendaiwo munovhota guys mukangonovhota on 10 masms 10 nhasi ndatopinda mutep 10 mazvona nokuti nezuro hamuna kuvhota imi nezuro didn't vote guys indaiwo munovhota muchemberesoko ndakuona mucomment section tipei airtime yemavhotsi muchemberesoko tipeiwo airtime yemavhotsi tiri pacompetition yekuti titore price pano kuno kuzimbabwe side kuno kumazimbabwe ndakuona mucomment section kuchemberesoko Gabs tabi Gabs Stanley thank you right chemberesoko vaindere guys vadedzei vatipe mani airtime mangwana kunotoda mari yekutotivhote mangwana tigovhota futi nesaturday tigovhota futi nesande kusvikira musi wa30 amona kusvikira musi wa30 guys minge muchingovhota guys unokwanisa kuvhota even ka20 pazuva pa20 chapo you can vote pa20 unokwanisa kuvhota animona saka guys ngativhoteika vari kunze kwenyika tisapoteiwo vedu wenu kutipowo maairtime hanzi natavi nenge ndiripo alright tinongondibata kuwhatsapp amene team Botswana chatarisa kuwhatsapp kwavo kuti varonga sei chanzwa kuwhatsapp kwavo kuti varonga sei vane whatsapp group ravo team Botswana kuti vazvironga sei hapana tandibata so far saka nchanzwa newhatsapp group ravo right vari kudiaspora please tibatsirewo neairtime vedu wetivhote vedu we tibatsirewo neairtime tivote kandaiwo maairtime ayativote tiwane kuvhota pasara madays mashoma guys nhasi ndani 24 kwasara 6 days guys only 6 days left guys only 6 days left guys 6 days left
kuti competition ivharwe. Sisi Lillian, how are you? Thank you very much. Ndakambotenda Sisi Lillian wanga vasipo. Thank you very much. Ndakakudza ngati musuya Sisi Lillian vakatipa mari airtime yakawanda chaizvo. Takatofuma tiri mu top 10. Andisiri ndakavhura group tavi but ririko group reBotswana. Anmona. Vakatipa mari airtime mufunge. Antimazvona. Tikatopuma titori mu top 10. Nasi ndipo pega but tisina pena mu top 10 guys because nesura hamuna kunyatso nesura hatina kuvhota tatisina mari airtime. So the more patinge tisikatopinda machanze dani ngachitodzikire kuti tisaenda mberi. Saka tifanwa kumuka mangwana makuseni tiri mu top 10. Mangwana tovhota futi topinda futi tiri mu. Tasara ni 6 days chete guys. Ndungosheya muna nongodirira bag guys. Munoza chigame ichi. Muna nongoti ndazvipira andichika 10,000 vrr. Ngaivhotiwe yese yobva yavhotwa yese ka 1. Togara takatolida udara. Animona marika auya maredi adzoka. Marika auya maredi adzoka. Animona tongochi marika auya maredi inenge yadzoka. Animona kana ndinongoti 5,000 grr tobva tangoiti bva ka 1 tobva tatolida times patatotokavira gap patisina kuwina apa. Animona ansipewo group andizini maadmin achona ari but group riripo, that's what I know. Kuti ne makaye vasi andizoti havamwe comment section say vane group ina ndise admin. Then andri admin denda kupai group. Tavita unozoya ku WhatsApp ndokutora link racho. Unozoya ku WhatsApp we Botswana ndokutora link racho nandokupai. Anmona. Ngati vote vedwe ngati vote. Silile mundibate kuseri. Silile mundibate kuseri. Mundibate kuseri. Right guys, ndakuinda muinde kunovota please. Go and vote ndiri nerera guys. Ndivotereiwo. Ndivotereiwo guys. Please vote for me imari yenherera dziya guys. Vote for me please. Vote for me. Anditika yes. So guys, morera zvakanaka anditika tobatana zvakare mangwana anditi manheru chikamu chinotevera. Good night.